Sabagata ngafamano. Why you also not do let's day? No. Right, guys. Hello, guys. Masquera say, guys. How are you, guys? Masquera say, guys. Masquera say, guys. We are eating better 1 hour chat. 1 hour. Eating better 1 hour chat. Guys, hello, Masquera Seiko. Guys, how are you? Hey guys, Masquera Seiko. Hesi okay. Yes, mwanangu Dre ndeipi Justina shiri say Catherine, how are you? Rosie, how are you? Amai wangu manjenjenje. Masquera Seiko. Queen B, how are you? Nairis urimpenyu taito kutaura kusira nesuru. Pane mnaito ndibvunza kuti Nairis mpenyu ndikati nirisa nchambomuoni kuti akaenda kupi. Zvaitaitoshaya kuti uripi. Urimpenyu Nairis. Unozati munhu anofaka torigwa tisingazvizivi usadaro. Unopota uchingoti vamwe makadini sha. Chero tave muno munyika menyu unongoti makadini. Ndiri kuAfrica waindida zvisingaitirisi. Ende waindida ndiri kuAfrica. What changed in my sister, my friend? What changed? Hesi fi bimbai na she Cynthia Masibanda Tolakele, how are you? Francisca, how are you? Jiri say Tolakele, how are you guys? How are you guys? Tingo dezeva motingoti ombijana TV takamba pane nyaya dati chimbonzwa panapa panyaya iri panapa anditika pane nyaya iri panapa dati chimbonzwa guys nyaya ndakaiona ndikaiterera ndikati but ndaitoshayiwa time really ndivo vaitondibvunza My Ali, how are you? More boys, more blessing, how are you? Auntie my tea, Jiri say. Sure, I read this. Love you two sisters. Dadira Xavier, how are you? Yesi tete mori say tenda sona kango kumirira ikana ndifonera ko muri shwamsa sei na itete. Muku shwamsa seko. Muzachira mutete mugona ngutuko here ni murora. Right, Shingai Jiri say Florence, how are you? Precious Jiri say my partner, how are you? Na boy chabalala guys ngoti dedza vamo mushe life guys ngode dedza ivamo tishe life tifambe nenyaya ishi andisuda kugarisa zvangu ndoda kungoiti taure tobva taenda 1 hour chaiyo ndobva ndatoinda anditika 1 hour chaiyo ndobva ndatoinda because ndikuda kubika anditika ndakarara so ati sindoda kubika ndakurudza futi kurara anomaona memati how are you Hanzara chafunda pudza sure but saka mundifungidze nasi tingozvita andika tingo handi 2 minutes sete tongozvita Ivan zviri say Catherine zviri say Monica zviri say Stefan Dube ndiribo muri say TJ na my and mom muri say henyu right guys atangosara mbijana kusvika 150 to batangotanga kutaura nyaya ndibva ndatanga kutokupai nyaya yachona mubva mainzwa nyaya yachona guys bikai tichitaura kani ngatimbotaura ndiri kubika huku yechibhoyi saka ndaiboilisa iri kukwata andiwana iri kukwata huku yechibhoyi ndakukwata sadati huku yechibhoyi kakwata ishi ndobva ndachi naimi huku yechibhoyi yamunobika yaya inoisingaiswika nadoba saka chinobikwa sei guys musandiseke ndikutobvunza nemoyo wese inobikwa sei guys huku yekumushe kuti inongobikwa yakadaro
inobikwa sei isina kana matomatoes kana maonye inobikwa sei kana ndobika nerice rendovi inobikwa sei yode ndibatsire iwo. How do you do that? Rice rere kuti chicken yechiboy kuti hauise madomasi hauise maonion chichi because in chicken yangu yechiboy inotopesa tozita kasupuke red ndaisa matomatoes neonion ndotoisa kana tuma pepper anomaona kuyaya yechiboy boy tikaenda kumusha tinoidya inenge chingori inongoswa kuda mafuta nesalt inoitwa sei? How do you cook that one guys? Inoitwa sei? Inongoiswa salt chete yaya nemafuta inoitwa sei? Bedo ndiudzewo recipe bedo ndimboizama yoyo nhasi mukudzei zviri sei mati mazura how are you? Blessed be Vibenza. Right guys, pane nyaya pana pandoda kuti timbotaura. Munoziva nditi kuti pana papa tinoita nyaya dzinoitika mukati meupenyu hwevanhu in our hands on onion chicken stock chete musaisa matomatoes. Okay, ndongoisa onion nechicken stock chete. Okay. No season, no spices. All right. Saka ndongobika ndobvisa mvura nti. Ndoisa paside ndoisa onion. Mafuta tinoti seisha. Haiwa yemu airfryer isiriyo zverudo. Yemu airfryer isiriyo. Unoiziva uko yechiboy kumusha ndikutaura. Yemu airfryer haisi kumusha kumusha wana airfryer kumusha kugoko kwa gutu. Hakuna ma airfryer, kuna magetsi. Kuda kana ndakatisa flour isisiri uko yechiboy yazvo. Kera life abroad. Kera ndo yandiri kutaura kuti iyo eva onion haisiriyo original. Haisiriyo original kuisa maonye ndo yandinoita inini. Yekuisa maonye nematomatoes haisiriyo original. Kune yekuti ukaenda kumusha kwambuya yako cheko kwa kitsi ya total kwa butsi ya sara kumashure iko kumusha kuya. Kune huku yekuti inongoboiliwa yeswa tu mafuta asi chitonaka. Hamoti inobikwa sei? Inobikwa futi kumatswana huku yoyo. Inobikwa futi kumaisi honey top. Kumatswana inobikwa futi, but at least tinoita sei half teaspoon of flour with water and make it thick, then you don't have to put spices. Yeah, yatambo inenge ndiyo. Yekuti kwatisa kusvika ita soft then isupu yakora. Anzo. Guys, ikangorostiwa imi kumushava roast guys. Aiwa guys, my favorite. Guys, munoona zvava kutotaura pa. Akutondikanganisa guys. I love it thought. Ndo yandiri kuda yoyo mutsai. Isina maonion, isina madomatisi. Inenge yakataka brown so. Kasupu kacho kakane kachitona kakikumusha kaya. Ndo kandiri kuda. Tikanoitwa sei? Boil it chete salt inosvika pakukora supu yacho. Munogona kukanga in between moisa to stock cube. Havaise flour. Handifungi kuti inoiswa flour in. Pano pane machicken. Ndichazoiteerera live ndichiona marecipe akandwa pano. Ndichimbotrya one by one. Marecipe aiswa apo. Pa flour I don't think it is true. Anyway, hende kunyaya yedu kana toenda kunoibika tozoona kuti toita tongokwatisa zvamatara izvo. Tikakwatisa tuti tumafuta tuti salt tose zvakada tombona zvinoita tose kana tuti salt soup mbichana tona kuti zvinoita sei. Hanimona toikambosa madomasi neonion asi timbona kuti zvinoita sei. Hansi yaindi kubikirei ndinoigona. Right, tichauya if. Right, pane nyaya chitayo guys pana papaka. Vana vari kukomita suicide. Handisi kuziva isi enji ndakurova. Handisi kuziva kuti zvinofamba sei guys. Patoda kuti mbonesana. Mazuvano vanhu vakawanda mune vana mateenagers. Vana mateenagers havadi kutsiurwa. Kana makambozvinotisa. Vana mateenagers havasingadi kutsiurwa. Handiti maona. Vano ukamutsiura vana vari kukomita masuicide. Haminoti munosangana nazvo here kwamuri. Ndakaona iyo yanoda kuzopulela live video ishi. Anditi mucomment section muna mai vakanyora zvakandirwadza asi vakanyora kuti ndakashayikirwa nemwana wangu nesemunzira iyoyi mushure mekunge ndamutsiura. Saka vana ava guys iva vava vari kuita 13 14 15 years mweya wokuzvigura yavakawana kupi. Ende zvakare saka vana havachatsiurwe here. Zviri kufamba sei? A lot of people vabereki vakaenda kuchema nevana. Chema chako nevana kuchema nevana. Nenyaya yekuti
mwana achakwanisa kutsiurwa. But anyway, regai tichange tanzwa nyaya ishi andika kuti tinyazo ndaisa panikikira ava ndibaba vemwana vakashayikirwa nemwana mwana kuzvuraya vakasvika pakupererwa chaiko. Terai nyaya iyi munzwe zvisere andika tozoenda edu kune zveuku leta. Ngatinzwe nyaya iri important. Mudage kugeza ugadziriro enda kuchikoro. Saka ndorutini yake mazuva ese. Saka musi akatomuka panguita zvaita mazuva ese. Then after aenda kuchikoro ndofunga ndakazopindawo mukicheni maofu ariko ichiti ndibatidze futi moto ndiise mvura kugeza mukicheni. Sanova ndakaona anga akagara pacheya kuside kwemoto papaine kasitabu kefuti kakagari pasi. Sanova ndatokatora vandakagadzika pabeji ndatoisa moto ndodzisa mvura yadziya I think maafu aniko iye akapasvikawo ichitodira mvura mubageni kuti ndiende kunogeza. Achosvika vantu baba masipira sei handiripo zviri sei hapana. Saka pawangopinda munondudza nyaya yefuti kuti zviri kufamba sei. Tokatongomira pamusoro patanga kutsanangura ndakaiswa mumwe ndichienda kuchikoro ndatapiwa zvemwari yake inge panedzidzo vanobatani vachienda kuchikoro. Ndakandisa mumwe makisini akakuisa makisini ndichiita sei tichienda kuchikoro. Saka fojira iyi yakaswera iri muhomwe mako kuchikoro ukadzoka nayo yazopinda same kitchen mumakisina nayo. Ndazongoisa mumakisina nayo mukicheni. Ndakosii ishambiri. Asi yakatota muchita dzati yatotota mushure yatozooma but mushure kutadza kuti pane munhu angashikuta futi makisina. Aiwa ndakarekiwa nezuro kati shamwari foji ndoisa ndakambokuta. Kwakuta foji kwakaisa muhomwe inobva deshi. Ngati foji ine heshi. Saka iwe urikuti zvakafamba sei kufamba sei. Wakuta foji yega. Aiwa ndikuti foji kakudhara ndati wakamondisa mumwe. Ndo iripo. Ndatosimudza bhaketi yepatotunamira vamberi achinopinda mumba ini chitopinda mumba chinamukisa. Sandova ndakangoti toni bhegi rako. Chivhura bhegi. Ana mubhegi hamuna mabhuku. Bhegi mune tumaheti, mune t-shirt. Hamuna anything chino chekuita nechikoro. Watatobata paya. Saka iwe ndo chikoro unoitei. Zvakarovhikirisana paya kikiri paya vana munonedzera pasi. Pandakambonedzera pasi ndakaona akaisa foni apa pachinena akadai. Kuwaenda nefoni kuchikoro sei? Foni kuchagea zvikadza ndaenda naye kuchikoro. Kuenda takataurawo kuti iwe unongotaura zvinhu zvako zvisifamba. Ndikuenda nezvakati kuchikoro nhasi ndikuita zvakati kuchikoro. Just be honest. Kuenda nefoni kuchikoro sei? Ungada kuita sei? Ndaenda kuti ndinogadzira kuchikoro. Kwasi waenda usina mabhuku. Si. Namanje nhasi ndatombokurowa. Ndamubvisa bhutsu ndakaumurwa nebhutsu achivhika achimurwa nebhutsu achivhika ndikati amai ndinotora shangu panze. Saka ime ndakabuda panze chinotemha shangu iye akabva kudawo patanga kutenderera ari panze. Inenda iyo shangu aipinda mumba tipedzerani nyaya iyi. Ndamumba mutipedzerani nyaya iyi. Nditi munondirova tirigiriri nditi munondirova musandirove. Ndati aiwa iwe musikanzwa yake kuti ainyanyisa. Foji wandinyepera, foni wandinyepera, mabhuku hauna. Saka ndinoziva kuti nhasi yakasenda kuchikoro kunoitei chaizvo. Pinda mumba. Nditazviti batanga kutendera ari panze. Ndati aura tiripo vandatiisa shamudzi yapavharanda panze. Ndati ndichabata vandatopinda mumba vatanga kugeza. Saka time ndegeza iye akabva pinda mumba. Ndichibuda unogeza. Ndamona achimhanya achipinda nepadhoo. Ndikatoti usazvinetsa. Chakubata zvangu kuti ndwaya. Ndobva tobuda panze. Ndatochinja chipedza kuchinja ndanditotema muro mugadheni. Enda kutema muri ugadheni. Patakanzwa vamwe vasikana vachishedza Mavhini uye neheti yangu. Naye vachakatoti Mavhini ari kuti Mavhini wamutaura kanzi uya ruko. Vatanga kumudaidza. Saka anga ari kadistance ndobva angomira. Vamuti wekuno unoenda kupi kwari kuendeko. Varamba achifamba. Saka akatanga kufamba ndipo ndakatisimudza musoro ndikati wewe wausingadi kuti kudaidzwa here. Uda kuratidza here, uda kuita sei? Chii chauda kuita? Ndobva angomira futi akatarisa vatati ndobva tatanga kuti kondira unofamba. Ndodatotema muromo ndakabvisa. Ngatimutarise pamwe akagara pabridge because ndipo vaimbotamba vari pabridge paya vachitenderera varipo. Ndobva tabva paya tavhara gadheni. Ndaroti anochida ndomutarisa pasi pebridge apo ndonoti ari peri pabridge. Ndasvika pabridge paya ndatarisa naona hapana munhu. Naona musikana aitobva kuchikoro. But vamusangana Mavhini remuroti zvikanzi moti ndadambomura. Ndakati Steve anotongoya kumba akaende vatatoenda kumba vatatanga kubika pedza kubika manheru kudya kuma7 asati adzoka. Saka imufunga tari kupi tichodiscasa mubata pane pari kurira mukupanzwaira Mavhini ndo paanotoenda chete because vana vese nhasi ndo kwavari kuenda. Saka ndo paachatoenda ipapo. Takapedza kudya tienda tonomutsvaka ipapo atimbomushanda.
atanoizo tapedza kudya paya tatosiya chikafu chake kati anozoya chidyawo kana ali auya wataenda unomutsvaga kuya kusvika kuya kuna vafana vari kuungana vari kudaidzana wambonawo Marvin atambomuona akati akapedza kumuona chikoro achitaurira nedzimwe boys kuti muzoimontora manheru takuya kufunction atiti airipo manje boys amaona dzakambisa nazo dzimwe dzikuenda idzi dzinotoenda kuti tinomutora uzazikanditora mumfana panext apo dzinotora iyi obva wazoya kuno ati anosakagatimiri akabva ndatsvaga umwe mufana weparai panext anga arimo mukati vange vari samatende vachiridza music vachigochwa kuti ashamwari ndozvaitwa naMarvin kumba tanetsana kumba kunobva angu patapedza muna kubridgeko satifunidza kuti obvious achauya kuno kana auya kuno iwe unondisira kobeki kuti unondibipa then ndouya plus you magara munotongowirirana uyo unokona stufu yaunongoita chiro ndongosvika chimbosvikomuona ari papfino anoitsoke but imugara muri panapa mugara muchioneka ndi mashamwari vako achaudzwa kuti nguvana tepi wako ari panapa ari kutsvaka zvokunogona akungowanda enda anogona kusaswa kudikira pachena kusvika imi matodi maenda imi chenda kumba achingosvika chiti nzvimbo kuti ngomana ari panapa that anoitsoke vandatobva paya pataenda kumba satori munzira kuenda kumba patakasangana vakomana vaya vaitaurwa vaya kunzi vaenda kunotora mufaniro panext vobva vadzoka vachifura Marvin ndovatatovamirira paya but andinaita kuti vatione takangomira tiri mama mudima kuzonga uri usiku vatangomira vatangaona vachifamba vese vachienda Marvin anga asipo vachitaura vachididi vachiseka vachiimba zvavaimba vachididi anati akomana apa vatatobva paya vataenda kumba svika kumba tinga raundi ma9 vandatofondera panati wambomuona iri ngomana vanzi hatina kumuona asati auya but mabhururu ake isi ari kuuya obviously iye achatouya saka athink kwakuma11 ndakushaya kufona mfanho yanga asina chadairi foni maybe pamwe anga akunakidzwa here akazodaira hameno muma11 kungu kwakazodaira kuti akati komana asandamuona saka tavandatongorara ati noiziri kokuyo obviously ngomana ndoko achatouya hapana kumwe azanga asina kudya apaitwa zvekudya vachima drinks nini pambari pafunction ndoti Marvin angamboneni kuidai saka tazomuka kuseni komana anga asina kudzoka panga ndopataenda panext week shamwari yakaita kati ndiakandisa fodya mumwe chichi tapiwa wambonawo Marvin makamboona iri manenge ati aina ndakumuona but munhu wandakanzwa tanga ainaye ndifana umwe anonzi Neche ndopanext futi ndobva taenda panext makambomuonawo here kana hatina kumuona but tangonzwa kuti anzi akauya manheru ndobva taenda kuna Neche ndiatoti Marvin tatinaye manheru but taparadzana kuma3-4 kunzoka kutotanga kutsvukawo pataparadzana naye but angobuda achitoti achina ndere chiri kuchikoro ndikati munhu akutsvagwa namudhara wako anzi yakumba akati akumba handisikuenda ndo pataparadzana saka ari kupi tinoziva kuti aenda kupi kana kuti adii saka mumadhamu ndopakatoti nhasi Saturday vanoenda kuchikoro ndobva vatofundira medhini kuchikoro kuti Marvin ndozvaakaita nezvirana kurara kumba kana auya ikokoko motiudzawo kuti auya because tikufungidzira kuti ndoko auya kuchikoro ikoko vatoti anoisokei ndodza hanimchiregeramba muchimutsvaga because taingodiscasa nambuya vaipamba ipapo kamwana kaya kayaona wakomana ngwari chiregeramba muchimutsvaga mukomana because ngara muchimutsvaga ndaramba achikutize since muchifunza kuti pamwe ngona ngaenda kuchikoro kana kuti chii nenguva dzinezi ndingachandoka ari kwaka obvious mukomana pane paatori munotomwana hapana hamumbosviki masikati musati amamwana but anoisokei saka panext vatatira panext vachitoona vanhu vachitotora majoki vachibopa mombe chichi vachitaridza kuti pane kwavarikuda kuenda chindopataitobva paya chichidzokera pamba chinosvika pamba hatina kumboitana na 20-30 minutes vachatoona vafana vaya tatambosangana navo pataibvunza natapiwa kuti mambona Marvin iri vachichagwa mufana panext ipapo vachiti hana kurara kumba ndobva tatoona auya zvikanzi naikoko Marvin anga akapfeka muzakata sei anga apfeka info and saka pane munhu ataona kumakwenzi amuona achitei akangomira mumakwenzi matadzeri kutaura naye zvikadza tangoti beta toiti kudziye kuti ndo tamuona mukomana handinudi munomuona kana imi madam chienda ikuzi ndikaenda ini nagona kuvhunduka karamba achitiza kana mataura naye mimi indozoya zvakundodi totaurana naye todzoka kumba anzi anoizoti ndo vandatisara ndakagara vakafamba vanosvika pana Neche paya ndo pandakazwa ndakudaidzwa nzi apo chiuyai vandatosimba ndatotanga kundotera ndiri mumashure mbichana
Saka avari pamberi vachitoenda wangatori kumberi kwangu ini kumashure ndopa ndikuzosvika pamba pemufana uyo waipo pamumba. Ndiona vanhu vese vari pamba paya vari kubuda, vamwe vari kuchema, vamwe vari kutaridza kuti mafesi avo akasuwa ringozungudza chii. Zvikanzi mwana aita sei, ngati kumwana aita sei kudii, zvikanzi vhiya munhu zvaita mwana. Ndopa ndikutotaridza kuona munhu ari ukoyo ndaiona from a distance. Uyo akarembera muti fautoenda kuenda kusvika kwakona komuna varizvisika netai chikoro. Sorry, ndaida kuzama kutaridzai mwana. I think I could. Ndaida kuzama kutaridzai mwana mbijana. Pamberi vachitoenda wangatori kumberi kwangu ini kumashure ndopa ndikuzosvika pamba pemufana uyo waipo pamumba. Ndiona vanhu vese vari pamba paya vari kubuda, vamwe vari kuchema, vamwe vari kutaridza kuti mafesi avo akasuwa ringozungudza chii. Zvikanzi mwana aita sei, ngati kumwana aita sei kudii, zvikanzi vhiya munhu zvaita mwana. Ndopa ndikutotaridza kuona munhu ari ukoyo ndaiona from a distance. Uyo akarembera muti fautoenda kuenda kusvika kwakona. Mwana muri kumona andi muri kuona komuna varizvisika netai chikoro. I think I could have resorted zvataingogara chingoita mazuva ese dialogue, because mazuva ese kana ingopana nemaoni chakurova wagara apa una chamwe zvauri kuita izvi zvazviite usoni chakubata chakurova chete, usoni chakubata chakurova chete. I think maybe data taitita that way nyaya maybe netisina kuzosvika madekos akasvika, but atitone mamwe maincidents ekuti aitomutitana bed chaiyo ekutodaridze but angasingamboiti mareactions ekuti unoona kuti munhu abatikana nazvo siteregere kana kuti chi. But this incident if we could reverse, I think nyaya dzataitingoda dzingotaurana that would be the best. Nemasiblings ake vanhu anotowirirana zvokuti kwatorova umwe wake mumwe wacho aripo vese vanopedzisira kuchema vanoitowirirana zvokuti chero iye Marvin akaona muchinetsana nasisi wacho iye achitoona avaitopedzera makutoona zvatotoita zvitoriro, asi kumafana avafana emaraina aisvika chibaba anga asingadi zvekujererirwa zvite munhu anorova zvokuti vafana vese vaitoziva kana kupuraimary vaitoziva kuti Marvin ndiye anorova chikoro chese, anga asingadi zvekujererirwa. Nyaya dzake dzese dzaitopera mufight zvokuti itori nyaya yekuti aitogara pasi nguva yakareba kusarwe nevanhu, kusarwe vana vevanhu, because mariposa yangoya Marvin arwa nhasi, Marvin azorwa naningi, Marvin arwa naningi zvokuti time iyoyo inyaya yekuti tata kutongoramba tichidii tasingachanetsani, tata kutoita nyaya yekugara tichingotaura zvokuti even paakatonetsana futi nemumwe mwana wechikoro muholiday yaApril takatogara pasi atatomborovana, even akaita zvaakazoita zvokwanya foni yake akadii takangotaurirana chiti what exactly zvakaitika nezvokuti vaitraina kuenda kunopefoma kuindependence yaitwa murandu. Saka maschools ari surrounding ndo anga ine vana vakanokemba vaisinopefoma kuindependence. Saka Marvin semwana wemusic wedance anga atoripo, saka vaidzidziswa marimba, music, kwaya chichi. Saka hanzi nyaya yakatangira pamarimba, vairidza marimba ndobva Marvin asvika pasvoti asvikobvutirwa ma6 ekuridza marimba, ndobva watanga kunetsana nemufana uya kundibvutira marimba chichi chikanzi aiwa ndakuzwa chimbobva ipapo nemboridza inini marimba, asi kweunondidzinga kumarimba ndiye kumba kwenyu here, ndobva wanetsana Marvin ndobva arohwa handizozivi vakaita fight here, but akarohwa zvakamubohwa ndobva angoti ichazvona. Saka kumadhomu kwavaigara vakangotaimira vanhu vari kumasesheni yembadzokera kumadhomu, ndobva atora dombo apwanya screen iziichi nefoni, ndobva atodzokera uya izoenda kudoma achinoona foni yapwanyika achinoripota kumatichers kuti ndozvaitika, ndobva vatanga kutresa nyaya iyayi. Madzibani Marvin aonekwa achibva kumadhomu ende Marvin aambonetsa nengomana uyo akamudza kuti chinhu chazvoona. Saka ndobva nyaya investigate kusvika iye azobvuma kuti ndaipwanya foni iyoyo tikatoitengeswa foni iyo. Yeah, right.
handi muri kunzwa panapa inyaya dzinogwadza guys, nyaya dzevana. Kana unavo vana mateenagers ameno kuti muri kuzvionawo sei, munozviona sei. Asi mukanyatsotarisa guys panyaya dzevana idzi muri kuona matraits. Mwana uyu anotonzi akatomboita iyo yekunzi akatombopwanya foni yemumwe munhu. Handimaona ende aitonzi anorova chikoro chese. Handimaona zvimwe zvinhu tinge titozvitora hedu dambe sevabereki. Maybe we see but sevabereki tinge singazivi zvinozosvika kupi. Anenge adori mared flags iwaya. Handimaona yekuti mwana maybe ameno but mwana uyu wakamutarisa anga aitonzwa boarding nevabereki vake. Amwana aidza kuboarding. Ende mwana aidza kuboarding mwana baba vake mukona ndevechidiki guys, anenge atori kuma early 40s baba ndevechidiki. So mwana aitochengetwa zvakanaka, aitove akatogara zvakanaka. Asi ndofunga vanhu vakangodzera kuti toda kunodi kuti life yedu tinoti chero musha wavo chaichoita kuti musha wakatorongeka wakanaka unodori nejurawo uri musha. Handimaona. So kura kuti pane zvandizi kuti tingati chichikuitika pavana kuzvura yemazuva ano guys. Vabereki vakutosha kutsura vana, takutosha kutsura mwana kuti isadai so because vana ava vakuziva kuti vanozvisungirira. Pane chinhu chandakaudzwa chimwe chinhu wani. Ndakanzi nomwe munhu muva kupota muchisa foni nyaya dzevana dzefoni. Handimaona mafoni aya hanzi vana vane magroups avanopinda. Kana muchirangarira ndoda kunyatsokuita inchikupai referral. Handika I want to give you a referral so that you can think like about something that I said mazuva apfuura. Mazuva iwana ndiri kubva kungokudzai kuti guys, social media yaipa guys. Pa-social media pazara makauts, pa-social media pazara satanism, but hatizvioni, all in the name of entertainment. Right, this is what is happening pa-social media vabereki. Zvimwe zvinhu zvamusiri kuziva zviri kuitwa nevana. Kuri kunzi from what I heard, kuri kunzi mwana ushu vana ava antika pa-social media platforms apa vane vana vanosangana navo pa-social media platforms apa. Vane vana vanosangana navo kamuchida kunoti mwana haumutsiuri, iti ndipe foni yako kumwana. Kana chinye pabereki taura ichokwadi, iti ndipe foni yako uone kuti anogona kuzviurayira kuti wati ndipe foni yako. Anogona kuzviurayira. Password iri pamafoni evana, password pafoni pevana unoita kuvhunduka kuti password munhu uyu anoirangarira password inenge yakaita kudrowa zvokuti unonyanyisa kuti zviri kufamba sei, password inofamba sei. Saka hanzi zvavanoita vana pamagroup apa vano coordinator pakusangana kwako vanoita vano coordinator. Haminoti kune magroups vanojoina here kana kuti vanongosangana kana zvinofamba sei I don't know. Vanoto coordinate nakuudzana kuti right toda kumbodai. Vanotoudzana chiri chikwata. Uyu ari kunetsa iwe kumba kwako, uyu ari kunetsa iwe kumba kwake, uyu ari kunetsa iwe. You might find kuti kana ari mwana anga rita social media zvefoni mwana uyu kuma groups kwacho kwakaita suicide woyo anogona kuvasinanzi vanogona kucommit suicide vari 6 one day. Vari 6 one day kuti we are going to commit suicide tonight. Nguva dza 11 o'clock manero. Munhu wese phone. Kwanzi vanotopana nama codes. Ekuti mimi chero kumata phone mwana you won't know anything. Mungoti amene zviri kunyorwa. Handimaona ari ma codes ekuti varipo kana kuti vabuda. Takuchitanga go. Let's on max get ready go. Vochita zvanoita. Umwe ari kufa kuno umwe ari kufa ku Zimbabwe. Umwe ari kufa ku America mu magroup maningi vari. Vanoto coordinate vari 6. Unfortunately amuzozizvo kuti kuno mumwe mwana afa ku America because ndo kune imwe nyika. Handimaona but they are coordinating pama social media platforms. Vana ava ndo pari kujoina zvese. Kana ndichikuudzai kuti kana mukaona vanhu vakuru cheche vachipinda muzvinhu zvesatanism vasingazivi, chiimagina mwana mudiki ane 10 years ane 11 ane 12 ane 13 ane 14 15 pfungwa sedzanyatsokura anoita sei? Kwavari suicide haivhunduki. Iwe pacho zvakukazvibvunza kuti suicide right now unonzwa kuvhunduka kuti kuzviuraya handiwaona, but vana ava vanototora bait yekuti ndikuda kuzviuraya nhasi. Vamwe ndivaya vanozvicheka vaya kutora kuzvicheka kudaro toza kuti mangarira kubaya ka right. Hanzi namai pane game inonzi Roblox, muitsvage. Mwana wangu aive nayo inokommunicate ne more than 100 friends a lot pa game iroro. Handiti muri kuona singasivi paunoenda pafoni yemwana, foni yakazara ma-app ekuti unoti ma-app yerudzi, unongosingasivi kuti ma-app yerudzi, unongochingoti ma-app. Handi kune ma-app akawanda ndakungobuda mazano, unongochoti zvinotenga tifollowana nema-app yese ere. Handimaona unongosingasivi. Hanzi zviri kuno kuti ku UK zvema kana zviri ku UK maisisa neku Zimbabwe zvacho zvatoveko ufunge bamnini nokuti vana vacho ku Zimbabwe tasaone ma suicide yoyo yamutu yeku UK neku Zimbabwe ku Africa yaveko. They are doing the same kind as South Africa, Zimbabwe. They are doing exactly the same. Suicide rate yevana nevarume it's high. Handi muzviziva.
suicide yevana nevarume isimacha kudhara taizati vakadzi ndo vanozviuraya guys munobvumirana neni ndofunga mozviziva kudhara vakadzi because tine mwoyo iri fragile mukadzi aita kaurigwa chako chako amwa mushongo wemakosho mushongo wemakonzo wakamboti manoroloni akambotonga vakadzi ndo vaizviuraya but this time varume nevana anozoitamba imiwoyo handimaona varume nevana ndo vari kuzviuraya wese the rate itori pamusoro so paya panonzi ngatasei mafoni evana vedu onai vabereka vababa vavakusara vachizoti pamwe denda ndakangorega kumurova musuya nebhutsu pamwe denda but vaitsiura mwana havana kuziva kuti pakutsiura mwana kwavari kuita uko mwana atopindura dzimwe pfungwa dzekuti ndoda unozviuraya because ndatsiurigwei saka baba vakaona chigushani che4 mwana we14 years chigushani chitodza chasvutwa manje ndo chaakafira mandibvunzirei kuti ndiani ari kusvuta ende mandibvunzirei kuti mubhegi rangu kuchikoro hamuna kana mabhuku mune chiheti chirimo nejaketi mandibvunzirei izvozvo ndobva unoti zvinani kunozviuraya saka vana votsi havachatsiurwa here guys pofambiswa sei panyaya yevana pada zviri kumba kwenyu vasikana idzi nyaya dzakadai dziri very sensitive inyaya dzekuti vabereki ndepekuti panotaurwa pamunongoteererawo mopota muchingodongorerawo kwenyu kuti zvakamira sei kusera nezuro nandakagara pasi negirls zangu dzepano mukuru handinyanyi kumutyira because akutopinda mu18 hanimona saka ndingonamata mwari kuti ngaapinde mu18 macho at least pfungwa ndikuona kuti pfungwa dzaavhurika dzemukuru uyu pfungwa dzaavhurika manje akunyatsoziva zvakaipa because pakuita conversation papa unotonyatsoona zvinhu zvaanokomenda kuti akugona kukomenta hanimona unlike kudhara ende iko ndochero kamuudza chinhu kudhara unoi waisigwa muromo mumino iko zvinonyatsokuona chero zvimwe zvanenge usina kutaura unotowana zvatoitwa unoona pfungwa kuona kuti maturity yavepo andotokudza kuti apa ndazoda ndadai because zvakadai maturity kaipo but uyu muduku uyu ane 11 uyu nezuro datotara takagara pasi tichaura nyaya yekuti iwewe chimbondiudza kuti une mwedzi chete mwedzi maybe 2 months wapinda muno ukaenda kuchikoro wakatanga kuenda kuchikoro vakutonovhara iwe ukati mwedzire uri kuchikoro chimbondiudza kuti mafriends esaya wakamawana sei wakamawanepi guys munhu ane mafriends yei ane mafriends handizivi yangu kuti vanhu vekuno vakavanozvigona sei vanozviita sei but inini handakuzvifarira ndakabva ndatozvisvora ndakabva ndatongovaudza point blank akatsamwa akafuta zvanga asingaiti ndiye mwana anyanya zvototeerera but ndatoona kuti matove nekamwe kahu pama 2 minutes anzotidzi because ari kuswera nevana vave muno unotoona baba baba vacho vanotouya vana baba vanotouya nevana vavo varunguomisa mota fototi kutodropa mwana ini mubereki wemwana uyu havandizivi handiziviwo guys kuti kuuk zvinhu zvinofamba sei ini havandizivi kasanta free yekudhirivhara mwana wavo pagedhi apa kukana pachigara psychopathy pano mwana uswera ari pano kana kuti iye changu ichi ndiye ndisipoka tese nedhedha chete tisipo kana dhedhi vachishandira muno pano pamba dzimwe nguva vanenge vakazvivharira vari muno hanimona palembe vakatovhara dhoo havai zvinenge zvichiitika kuvanenge vasingazivi anongotongorayira sochena kana kusairi message kuti shamwari yangu nadhedha chivakuya kuzonditora ndevamwe havari different mota yotomira apa kwaenda mwana nandizivi vanoti handivazivi handina kubatikana zvakanaka guys handina kusununguka saka ndakazotaimira kuti baba baba ndee vachiuya pana pachibudisa mwana ndobva ndava approacha ndobva ndati makadini nechirundu vechirungu ndobva ndataura navo chikanzi ndimi ndikati honai because mwana uyu anga kuita zvekuita pressure zvekuti I want to go to have a sleep off ndikati kutanga rini kuita zvama sleep off paupenyu hwenyu kusvika mukure kudai makamboita sleep off kumba kwavanhu ndoita zvama sleep off inde akuzoti I don't mind your friends to come and sleep off but zvokuti muinde kuma sleep off to me it's a no ini ndiudzewo makambotoona wachiita sleep off ndimondiudza ishe mwari yangu wani yamunoziva akatadza kutaura ndikati saka mafriends esaya yaruka unomawana kupi mafriends aya unomawana kupi mafriends aya ende unenge wamawana nguva ende wati pamunobuda pepa muchiti muri kuenda kumo muchinda nokuti panoenda kumo apa handi ainotidzi kuti manje akamboya zvinzara zvevana izvo zvekuisa zvimanzara zvimachichii zvevanavo vari kukurawo izvo zvatina problem zvokuti takabva neko hanimona ndikati ndakupa mari ini kana uchienda kumudzi mukandokupa ka 10 pounds chaiko handika kuti semunhu anenge achifamba nechamwa dzake dzinenge dzine mari sezongofilawo out of place handika ndopowo chite plus ane card ane chikadhi chake chekurevolt handimozati 11 years akwanisi kuitigwa account saka akavhurirwa chikadhi chake chekurevolt
chaanacho avhurigwa chika chake chekurevolt ndobva masavings ake ekusa yuko achaingopota chisa every month aya ndobva yangoconvertwa yakatobuda itori kuma 300 and something pounds handika ndobva yangoconvertwa ndobva vamisira muchikadhi ichocho chatakavhura ichocho ndobva vatomuwedzerera imwe mari vakati chikadhi ichi tikukupa kuti wakuenda kuchikoro kugrade 7 handiti unenge uchida nguva usoda kuenda nelunch box uda kutengawo something kuchikoro unongoshandisa 5 pounds chete kana 2 pounds kana 3 pounds kwete kuti every day ende kada chaizvo tichasara naro tokupa kadhi Friday yega yega ndopano kuti zvispoila pamwe pese kadhi rinenge richi Nationwide Bank, you can open account this minute. Oh, okay. I didn't know. Takambozama kumwe vakaramba chiramba chiti mudiki. Alright, takakatatsovhura cherevolt ichocho. Tikati unongozenda Friday cheti ndipo paunopiwa chikadhi chako ichi wotenga uzvinoita mwana kana zvida kutenga kuti akishobana tukudini handiti. Saka iwe unongosina mari. Saka zvinzara izvi uri kuzvitenga nei? Zvikanzi shamwari yangu iyo vana vachiva vanopiwa kana 40 pounds panenge vachienda kumataundi kati inangu handizvikwanisi zvo 40 pounds kukupa kuti handingazvikwanisi because zvatongotanga kudai if unoita 40 pounds tinoiwanepi 40 pounds kuti tikupe uchi isati ngazvikwanisi chiki varungu ava umwe musindazoona pauya muAsia handiti umwe musindazoona pauya kwai kuda mwana wemuNigerian handitika indoziva muzimba wandakati uyu ndosununguka kuti udi nako uinde ako anytime kurutamba chero ukatondokudropa kana ndipo ndinonokukandako nokuti mai vacho ndinovaziva handika vabereki vacho ndinovaziva plus masimba vanhu vane vabereki vamwe vachitsurawo vana saka taitogara pasi kusura zochitaura nyaya yekuti inini handisi comfortable nenyaya dzeshamwari dzacho dzawaita and can you please you can add dinner plan zvino ndakaita izvozvo ana pane pekuti unenge usingadi kuti uite kupa mwana mutemo wokutsikirira stereki musi ndikachida kubuda ura kune shamwari ati auvarambidze vana vemuna kuti vatendererewo mutaundi paya wabhadhira kuchikoro dina iroro arikuda kutenderera vamwe vana kuchikoro mwana ukamotenga slash squash mwana kangotarisa hachizobudi handi unenge uchitisa mwana responsibility kuti ndinenge ndichiona because chiaccount chacho akavhurigwa ichi chine star rangu saka every activity apya chaipa phone pangu ndiye ndichiona kuti waswipe mari yakati wadai kudzidzisa mwana kuti akwanise kuti ave responsible ndichatoitawo zvenational ndinasingazvizivi mufungi matoita yenyu aiwa kune sanda vanoramba sandanda iyo inochi sanda vanoramba iyo ndakatoenda kuvanoramba ndokwakavhura Shakira akavhura ikoko but uyu mwana uyu pandakangoti 10 11 vakaramba vakazviramba so guys unotoona kuti uchitaura anenge achitoti kuti muku saka ndakabvunzwa kuti so are you saying kuti I'm not allowed to have friends ndomubvunzo wandakabvunzwa ndobva ndati okay ingandisi kutsaita mafriends but mafriends andaona pana panosvika kana 8 kana 10 chaiko unomadindei ende wamawana kupi so ndakabva ndafunga nyaya yemwe wedu uya akauya nenyaya yemwana wake pano ndobva ndamufonera kusiko takagataita girls talk and ndobva ndamufonera ndobva ndati shamwari so ndakufonera nguva dzinoidzi kuma 9 ndokumbura tunditsanangurirawo ndine vana panapa chimbotsaura nevana vako ava nyaya yemwana wako zvikanzi alright ndobva ndisafoni paloud ndobva vatsanangurira exactly nemwe nezvakaitika zvese pamwana wake musikana uya kwakaita kumutoro kwakaita achibva kuZimbabwe aine 14 years anambotanga kupedza gore muno pasina gore angatohuka apo nemanigerians akutosigwa mari dzedze yamaakaunti akutodiya atove rude atove bully iko zvino ari kugara mustreet mai vakanosvika pakunotora peace order yemwana avashungurudza nyaya imwe iziva vakayokatara panapa avashungurudza mwana wavo vakatora kuZimbabwe ane 14 years mai vane 23 years vari muno vakanotora peace order kuti mwana handichaisiva vakasi kuti handichadi mwana kuti mwana uyu adzoke pamba pangu because anga akuita izvozvo kuti zvichahwisiki pamba handimaona vakasvika pakuti ngaaende zvake iko zvino ari kungombeya mwana uyu ndofunga veku16 17 ari kungombeya mwana mubereki osvika pakuti daro mai votanga vachasungwa nemapurisa chiyakumba chiti vakangotsiura vodedzegwa mapurisa vangotsiura mapurisa otouya social service yanga yakutopindira kusvika mai vati alright ngachinda hake kana toda kumutora mutore akavatsanangurira zvese mukuru ndakona ati zii andiona akati mama ndikati yes ndobvatumira picture akati ushu mwana wangu beautiful lady but right now she's in the street ndo mari ini maenda kusvika pakuti ndine mwana mudiki ndichapulutigwa mwana mudiki so zviri nani kuti ichi arongombeya ndisiye zvangu so muri kuona guys pandiri kuti pane vana apa we have to be very much careful izvozvi ihondo ndikati tione foni yako mudiki uyu mukuru anogona tokupa hana problem foni mudiki anotori nehondo kuti foni ndikupei foni yangu anokudza atotanga kuti my phone is my private
I deserve my prayer. Guys, kana iri mutemo yacho yeku-UK ininika ndati ndimboyawo nditotaura pano nenyaya yemwana because ndayatso kufunga kuti hanzi they are not allowed to go to town after school. Handisati ndaziva Marilyn whoright. Asika remember kuti isusu tinoshanda Marilyn ndofunga kana uri kuno unonyatsa kuchihwisisa tinoshanda long shifts 12 14 13 14 hours handika uriko kubasa totenda Mwari handiti unenge usineyo kuti ndikutsvaga mari. Saka zvese zvinoitika dhereseka anogona kuti yobvisa uniform wotoenda udzoka usati wauya iwe haungazivi. Ndosaka ndati tichiona zvakadai vana vachizviuraya totya here kucommunicata nevana because yatori high school kai sinawo high school yakuenda. Nesoro ndakati okay zvatakuita ndezvekudai so kana tikaita 1 ndikupai 2 months iwe ikaramba yakadai so Africa back takaenda 11 patika boy blessing takutya nyaya dzekuti vanhu vanozviuraya because anototaura nyaya dzekuti kwai kuningi committed suicide zvatandisingafungi kuti mwana yanozviziva. Saka mchona chigara ndiri pamunamato masivano vedu ndiri kugara ndiri pamunangano ane 11 ndiri kugara ndiri pamunamato ndakabuda kana muma WhatsApp group chauti I need to go on a spiritual journey yekuti zvimwe zvese ndinogona kuignora but when tikamusipa vana Mwari nyadzisai Satani Mwari pindirai ndakugara ndiri pamafasting pamunamato nokuti ini ndogara ndingazvigoni anozvigona ndimwari nokuti kuti tichatsiura tichionawo futi nyaya dzakadai dzichibuda dzokuti mwana anotsiurwa kunzi chigushani chi14 years chigushani che40 mwana baba ari kudedzwa kuti mwana kudzoka vakudedzwa mwana akarembera pamba peshamwari. Vari kudedzwa akarembera pamba peshamwari. Handisi munoona. So Anna zvinhu zvatinotaura vabereki. So paka vandozoti saka nonoti mubereki unenge uri pakati pachandozoncha kuti vabereki vakawanda because kumagurupu uku unoona vabereki vachitaura kumagurupu unoona vabereki vachitotaura kuti vedu vevana kuchura kwacho tototyaka because anozviuraya. Primary yatopedza yakangoita mwedzi yakutenda kusekondari kusekondari ndingoti Mwari amen ndakungoisa kuna maoko aMwari kuti Mwari ndimoziva ndikusaka zuro pandepe takanga tine hard talk chaiyo girls talk chairi hard ndichibvunza kuti ndoda kutombondudza mwanangu ndichibva kuessay ndakabvirei takaita talk tiri kuessay yuko takagara pasi tikataura handiti what happened but ndikudzoserei kumasure chii chakaitika vakataura ndikati ndakazouya kuno kurini zvikanzi January ndikati ndaifanwa kunge ndakauya rini zvikanzi October ndikati ne mhaka iyi ndakadrika zvikanzi manga musingasadima kuti ndidande ndikati chii chakaitika kuti ndizouya hamuna kutaka kuita mapressure kuti mama mukazodai mukataka kutipa zvima emotional whatever zvisina nebasa rese mukazodii mukadini anditi hamuna kudaro ndikakusvika ndauya pekutanga ndakakuzenga pekutanga guys uye iuyu mudiki uyu nenyaya rimwe kune mamwe kunonzi chiko fomu racho mafomu anofiliwa so nemasocial workers chi pekutanga ndakuzenga tatombodhinaiwa visa iye pekutanga because paidiwa bepa iro fomu iroro tisingazazivi kuti social worker uyu ari kupi hanimaona ndifatasitanga kumutsva akatomborai pekutanga pakaitawo akaita mariro achinza kuramba kudya ari kudini inyaya kuno kusvika nangoti alright rikaiti tsvage akatsvaga ndakakuzenga tinamba ndiyakadziwana ndimuziva tikudzai paya kuti tatoto give up ndakuti tinda kutodzokera kuAfrica because zvinogobetsera inini what I did I made a very bold decision kuti ndikuitira vana ava kuti vauye vaite upenyu hwavo nokuti chokwadi chiri kunoda kudza ichokwadi guys pamberi paMwari kune vari kuAfrica kana waita decision kuuya kunoku pavana kune advantage hombesa 90% yeadvantage kuvana 10% ndio disadvantage senge idzodzidzi dzekuti mwana akabvira kanganisika apinda kana kuti muzvinhu zvemadrugs kana kuti muzvinhu zvechii kana kuti muzvinhu zvechii patokanganisika andi murikona but 90% kunoku kumwana chero mwana wako unoti kwanzi slow learner kunoku ashai basa
vanotodhila naye vagomupa basa rinoendana naye. Life dzevana kuno kudzingori right. So pavana unenge wapa vana vako rifa risingaperi. Ndoda kudza ichokwadi kazi handinamboya kuzokunyeperera handikunyeperi. Pavana unenge wapa vana vako life, the best life ever. Chero iwe mberi ukazofunga kuti ndakudzokera zvangu kuAfrica ka unoziva kuti vana vako kana vakura vakuziva vachiziva zvavanoita vachiziva zvavakafambira chako chako vanosara vakaexcel in life. They will excel in life because they know yes holy Christians alright uzotaura nekusei vandogoziva kuti makadzi acho chichocho ndichadonwatsvaka ndomawana pai. Hanimaona vanoexcela zvichokwadi because kunoku mwana wese hakuna chinonzi dofo mwana hakuna chinonzi mwana wese ane pake paanotokwana. Hakuna mwana anonzi dofo azonzi azondai zvezvo kunzi hakuna. Handinoona saka pavana it will be best. Asi 10% ndiye kuti unotota soja remunamato. Soja remunamato rekuti wakutomira ndichakuedha marinda. Unotomira pamunamato rekuti ukangoti pukunyuke ichete. Exactly anita vakamira panzvimbo kuziva focus zvavakafambira vanoenda kumberi kokumberi zvokuti ndinodzokera kuAfrica ndakafara kuti amen ini ndakuchinofokasana nemujara wangu zviri kuda takuchinda takunotsvaga musho wedu kunogara tichiita edu zvowe maproject edu kurima tichidini tiripo tatachiembera unoona kana kuti tinenge tatovepamba pedu isusu tine properties kadzimba titagara pane imba yedu aminoti kuese kana kuti kuZimbabwe tagara pasi tichidla zvedu tiripo takagara who knows. Ivo vachizati kunoku vari kuita zvavari kuita. Handi muri kuona. But handizivi guys kwai kune makadetsi. Ini ndinongoyaona iwo timbona pane mwanyora kuti anzi ndichatsvaga makadetsi pana tinini ndungisika nemwana rikainimbo edha vaberekiwo timboyawo tionesane kuti zvinototsura sei nokuti vana vacho vari kufa toita sei. Yes dear. Hey mommy, it's Hazel. What do you say? Mushe zviri sei? Ndiri right hangu. I just wanted to speak na experience obviously mune vana venyu teenagers vari muno. And I'm sure kuti she's going into year 7 isn't she? Muna September. Do you know when I was going into year 7? You know Mama used to work a lot. Do you know why sends a lot? Do you know with her working a lot, kumba Mama Wasipo or not spending a lot of time? I ended up spending a lot of time in Shangwari. And do you know through all of that, yes, Mama thought kujuzwani kwenda kubasa. She's giving me a better life. But she's not giving me a better life. Guess who's giving me a better life? The streets. Your friends. My friends. I started smoking in year 7. I started smoking cigarettes in year 7. You 7 don't let the next get to it. Yes, year 7 I was smoking cigarettes. Yeah. Apparently I couldn't do no more, but the reason why I'm speaking, like, because I came and I went in 5 years. So by year 7 I was smoking. Mama I got excluded from Kuchkoro year 8 the first time. Munoza kuti zoni ndonga nenda kuno katurowe. The only thing they will say is, oh, tunokupa detention, or we're calling your parents. And I ended up learning kuti okay, I'll change number mama, and they won't be able to speak on our mama. There's so much that can happen. But the advice that I can give you, Mamika, is I know you want money, but money will not give you what your children need. You need to spend a lot of time. That's one thing. And that's one thing I can say to all the parents. I know kuti mari tinoita test. Number 2, you have to listen. Because munozo kuchikoro kune stress. Kuchikoro we're learning a lot of things. We learn so much. We're learning about different cultures. In year 7, I'm learning about boyfriends. They're teaching me things, but they're telling me a lot of things. Mama, at 14 years old, at 14 years old, I hope my mom's not here listening to this. At 14 years old, I got fingered in a graveyard. At 14 years old, you understand? Don't get me wrong. My mom was doing everything, right? No, we are learning. Yeah, this was needed. Yes. I was still able to go out and do those things and still come home. You can give me a time. You have to really be grounded with 1 hour. Otherwise, you end up having the likes of somebody like me. And by the time I was 17, 18, Mama, I was a rebel. It's only taking me time now to starting to calm down and everything. I did everything that you can think of. Yeah.
you know kuchikoro ndaita kurwa munozwa ndaita kurwa kuchikoro ndochase that's the time yekuti zvoni even mama ako kuchikoro ndaituka fuck off mata dzenyu and everything because I know that you, because here they've told me you cannot do anything to me. You hit me, social services, I'll go to care home. Don't worry, me, I live with my auntie, I live with this person, I live with this person. So you get I don't know I don't want to make it sound kunge I know a lot, but yeah, I want to speak from my experience, and I want to speak if I could go back for my mom, you would change a lot. And I would say, Mama, musenda kubasa mari yes, mutitenga zvandinofarira. It's not enough. Sometimes I want you to be with me, just to chill with me, because okay, you've got Kelly, is it Kelly? The Shakira, the older one, the younger one. Kelly. The young one is going into year 7. She's going to enter boys and girls school. She's gonna learn about Mbanje. Break time, kuno put Mbanje. Lunch time, kuno put Mbanje. Year 7, yes, I have rooms kubuda e. Mama, they take some cigarettes at 50p, my single cigarettes. I used to sell them. I used to bank off school. That's what they call it, bank off school. Top would that Twitter say, Tino Kisana, $10 McDonald's. The times, the money I'm ningam chitipa year. But the more you are strict to us, the more you're giving me kudisoni, I'm gonna be able to I'm gonna be able to ask the Google PC say. That's right. But the more you're strict, the more you're strict to me, and I'm going to find different ways. Do you know kudisoni? I used to smoke cigarettes, like I've said it from like year 7. Now I've gone into vaping. I see everybody wako vapor. Do you know I can go into a shop and take a vape? I don't even vape and don't take a. They don't even ask me for ID. I look younger than my age, but they don't ask me for ID. Mama, do you know okay? My teachers, sometimes I'll go into school. We're not about homework and everything. I'm not even bothered about that. We are doing our own thing. Tirimu lesson. We're learning up. We're doing our own thing. Is it that we're doing our own TikTok? We're talking about our own things. We're not learning a lot. Sorry, Mama. Sorry, no, but I'll rather you know. So at least you can catch those early signs. Yeah. At least Shakira is now mature. She's a bit mature and she's a bit older now. No, that one, and no problem. I don't have a problem at all now. But remember, I once had a problem as well. But yeah, I think it was the phase. Yes. And the Mama, do you know? Okay, we are going year 7. And remember, year 7, year 7, year 11. So when 11 years, then 15 years. They're all where did you go to school? I went to school in Hackney, in London. When I'm 11 years, then 15 years. They're all joining together through break time, through lunch time. What are they learning? Remember, Varungu, they'll be like, my mom doesn't mind. I smoke weed all the time. My mom don't mind. I have to come to school high. My mom does it all the time. Because 3/4 of Varungu watch, when I put on Mbanje, 3/4 of the people watch, when I my drugs. Mama, I went. If I could go back, like I've said, if I could go back, I would say Kudizoni, Mama Vanguka, she shouldn't have gone to work as much as she did. She should not have gone to work as much as she did. I remember there's a day, Panem Komana Akauraiwa, outside Pachkoro Pedu. We were there. We watched it happening. And we were even part of it. But if I could go back, my mom should have been more. She should have been able to, I know you need money rent, money bills, say. But the streets, I can clearly tell you that the streets raised me before my mom raised me. I know more about the streets than I knew about a relationship with my mom at that time. Because my mom wanted the best for me, and she thought the best for me was going to work, but that's not the case. I don't know if sorry guys, maybe that's really wrong and everything else, but I just you don't know what you have done. You don't know what you have done. Our life experiences.
you know. Yes, in ndogara I always say my history panapa kuti ndichikura handiti ndaidai nchitiza akumba nchitijamba mawindo tichienda ndogara ndichara history yekukura kwatakaitawo panapa. But remember it was a totally different generation. That atinambobvira takatomboziva pfungwa dzokuti vanhu tozviuraya kana kudini tani zviriko mazuva ano handiona. But this and tichikura tisiko kusina kana vana vhepi ivava handiona. But this now wavhura maso evanhu vakawanda because zvinhu zvokuti tisingatange kutoziva aiwa handina problem yangu yekugata most of the times ndinavo kumba I don't have a problem with that. And musangoita kumba mama musangoita kumba budai navo muchimbofa. I know sometimes they're getting at that age because they want to spend time with their friends. And there's a lot of people that said about sleepovers. I was fortunate enough because I lived on an estate, so I was able to always go on sleepovers. But the rest of my friends and everybody, like family, youngest just growing up, they're not allowed to go on sleepovers because anything can happen on sleepovers. In those sleepovers, a lot happened. I learned a lot. Mama, I watched my first porn video at the age of 13 years old, a Chinese porn video at the age of 13 years old. I could tell what a porn physical. I saw it at 13 years because I was at a sleepover, because I was able to go there. I was able, Mama, I saw things, I did things. I lost my virginity at 16 years old, but I had friends that lost my virginity at an earlier age. One of my friends got pregnant at 14 years old. 14 years of age. Tiri kuchikoro. Tichenda ikoko kuma sleepovers zedu. But sometimes mukatirambidza kuenda kuma sleepovers ikoko andika. Pamafoni pedu tinota kutaura neshangwa dzedu. Oh, she doesn't want this woman, this stupid bitch, she's doing this. And we'll be hating you for it. But it's better that... kuti utsiure zvese either ndichavengwa kana kuti uchaitigwa suicide. But Mama, it's better mutsure muvengwe and somebody's got a better future than kuramba when you become soft. I don't agree with murowe mwana because that's just wrong. But no, you uiwo chinoramba kuti munhu ane sleepover ukadorova kaudurutosora polisi yadesara pana chitari services atotoga anosera aenda. But like parents, like guys, spend time. Us as kids, what we crave for, it's not the money, it's not everything, it's us craving. We want to be, our bodies are changing. For boys they're changing their bodies. Girls, we're going through our periods. Sometimes my periods in my pocket. I don't see my periods in my pocket because you don't want to talk about it. You guys don't want to talk about sex, but guess what? Near 6, we're already talking about sex. If you mama about sex, guess what? I'm going to go and try it. I'm going to go and try it because they're telling me in an educational way. So I'm going to go and try it. The streets are going to tell me in a different way. And I'm going to try it. It's a condom. So we also have to have those conversations with our kids as they grow in. I'm 34 now. Yeah. I'm 34 years old, guys. I've been here since 1995. So I've been through it. I've been through the getting excluded from school. I went to one of the roughest schools in London. I went through it. I've been excluded, the fights, everything that you guys can think of. I've been there. My mom, don't get me wrong, she did everything that she could. For my holidays, my summer holidays, yes, she was there. She would book my annual leave for my summer holidays. But during those school days, because my license are long days, they pin number during the visa uniform down. Tata unoziva kuti kana uchisvika yezo kana when uchisvika panzvimbo like uchiconsulta uchimbodzwa kuti zvomuteme vana soka unobva wambomira zvaunga umborisha zviya uchida kuona kuti zvinofamba sei. But I think after this we need to go sit down again because ndaenda kumboita zvandasingamboiti zvechirungu zvokuti tinogara pasi tichitaura tichizoonesana tichizodini indandisingaiti zvekuonesana zvekugara pasi taura indangoti kana ukakanganisana ngokudambura nembama kuafrica zvongudambura nembama ndo yako kudzosa muraini anomaona ndoziva kuti tinodini tinorohwa zvinokunda kuti tatanga kutojairawo kuti
kwete zvekugara pasi uchiona kuti zviri kutondinetsa but takakutojaira izvozvo kuti toti togara pasi totaura todai. But I think I need to put some rules of senge sleep over ndagara ndaramba zvangu yandikutonetsekana nayo ndiyo yemafriends because nditoona kuti mafriends apane zvikutoitika. Okay. So to her, she's recently come, Andrea. It's better that she's had friends. Do you know why? Because if she never had friends, should have been on the getting bullied. Should have been on the bullied side. Okay. Because I think that's not shangwa. So it's either you have friends or you're gonna get bullied. Okay. Sugar. Vanenge chikwata chavo chakawanda and everything. As time goes, vanenge vakuzoseparate. Yeah. But the more you keep telling her to say, don't be. Why do you have 50 friends? Why do you have 100 friends? If she didn't have those 100 friends. UK ka guys ndoza kuti ku Africa taitoruka munhu free hand maitoona guys munhu akatozvitukirwa free hand yake aiwa zvichadiwi zve free hand yeso azvichadiwa kuenda ku high school takutoudzwa pin interest panotouya mastyle ekuti ndinoda kurukwa style yakadai ndotaura style iyoyo ukumboona kuti inoita mari style saka zvacho muzvetso kuona kuti nei mwari free hand haichafanira ichadiwi munhu akatoenda nebvudzi akatoenda tinotonesana kutonesana nyaya yebvudzi akatoenda nebvudzi racho risva kumusana rakasva kumusana uko akatoenda rakadaro pane kuti ari free hand haazviti. Yeah, but that's what these girls want. Vanenge vada kuenda nebvudzi rarore long. Mama ndaenda kuchikoro ndakaisa malollipops kana 30 musoro. Takasunga musoro ponytail ndakaisa malollipops. Zvekurukwa zveshinda zviya. That's drama. We don't do that anymore. Yes, she has to. Obviously, she wants to be looking like a girl because she's going to a boys and girls school. Remember that. She also has to fit in. It's one thing coming from South Africa to fit in. Sketi. Kuti kwa sketi chapetwa. Takatotengwa chisketi chakadai. Izvi zvitote zvavagara ku South Africa vagaje vakando zvavakajaira vakagara vadizvombe. Sketi for me dzekutodai chakatodai. And I remember the crystals in the hair. Takatodai chisketi tode. Ndine chambe cho chishikaziteti chingopedzerana ipapo. Even mama mukandudza munokona ndudza kuti aiwa sketi yako inofanira kadai so by the time ndasvika sketi yako inodai so tai yangu ndoifutisa kudai so by the time ndasvika kuchikoro it will be a different story. So it's better you see me look like I remember makaita inonzi na Shakira skiti nyamakaita na Shakira mchiti ungabude panzo kadai so it's better you see me looking like that before when I leave the house than for me to change when I go outside the house. Oh, dressing I've made a piece. Actually, dressing handina problem because vagara vachingofika plus inini I don't think the dressing defines who they are. Kana tinga vachindo whatever. They've been dressing like that. Chinozoita say they can't say zim mwana kusim more blessing. Iya ni mwana katofambira kuno kuti vate life kuno ndenda ite. Ndinenge ndaite kuti mwana ende ku Africa indi zvangu fana kudzokera zviri ni ku Africa cho. Ndakatoira kuti vate life muno. Azviti. Ndakatofambira muno ivo. I just feel like I know and as well like youth they don't really do youth clubs anymore. We used to do youth clubs summer holidays and everything, but they don't do youth clubs. But you have to like the things that they enjoy, try to engage them in those things that they still enjoy and everything. And my Saturdays and Sundays, guys, try not to go to work. I know to not that mad, but try not to go to work. Ndapinda nechando Yesu mwanangu. Mai we. Ndapinda nechando. Aiwa but zvinofamba chete. Kana vakugraduate tinenge tiripo tichiti zvone atakavakudza tese panapa semadhari. Zvakanaka Yesu izvo totoita kuti Yesu wautoona ndanza yako indakutoida manje angu anditi rangu anozati anditi rangu zvakaipa. Ndongo ndichingodira kuti unopota uchingodiro. Chingotaurawo nei uyu wacho watikuri mushu. Nokuti kuma college takavakunda uko andiziviwo what to expect kuma college. I don't know. Oh, she's starting in September. Do you know the days? Any part-time job yake? How are you going to keep her busy? Because as well, you also need to
asati apiwa Okay. but ndomira tichosema chibvira chodini paine zoita tichosechozita mvura tochidini Okay. asati apiwa Are but you manje vanenge vazopiwa okay? Per pocket money is she gonna be working asati for apiwa pocket money? Money, how are you gonna be doing it? Because sometimes I feel like mani vagara vana ava makadhi vanawo hezo ini ribenzi maibenzi ndakarongeka ufunge ribenzi ndakarongeka saka makadhi anawo uyu akatovhura yake inonzi sanda sanda akatovhura iyoyo sanda yaanotori nayo atozikadha tinazacho anonzi mapati jobs mapati time ake jobs anoisa mari yake imomo but isu hatina kumirirawo izvozvo taingopota tinongopota tichipaisira mari tinongovaisira ndivasova kuafrica tachekuvapesa mari pakavhura makametoesira mari pakuyaadzisho maviri kuitawo zvozvo zvimabhera vaitesa mari kuti kana apinda kuchikoro saka mari vacho vanadzo handiwana so uyu mukuru akambotanga achiti panga achishanda kubasa mari yake unokoziva kuti vana changopindawo mune imwe nzvimbo kuno kwava neaccess neonline tumashops tunokunza delivery tichi takambopinda bhizi zvituya tikati haiwa zvinopinda madzimanje ndikapedze shungu vakapedza shungu zveshuwa handiona everyday taingotozvapanodhirivhiwa pasiro pano takapedza shungu vapedza shungu zvikanzi zvekuendesa kuchikoro zvimakii zvimawatiwati zvavanenge vachitenga zvokuti vanenge vachida kupfeka zvowinter hasati vamboionaka zvokuti toda tinotorogwanisha tikapedza shungu nao tikati yataima kuti akatozvitengerawo laptop yake akatozvitengerawo foni yake nemari yake kuenda kubasa tikati iye mukadha ibatu ndeyekuchikoro kuti unozodini unozonotengawo zvekuchikoro Sisimel, you know parikwenda yakwenda nostart. Have you chosen it for her, or is this something that she really wants to go and do? kuchikoro aiwa kune zvavakaita ka kucollege kwachona vakatora vese patakaenda kuchikoro kwachona akapiwa list ariti yekuti anochuza sososososo saka iye akabva takapesa iyoyo magc anzochi magcs wayanopedza but iye ndobva totinzi course ndobva totaura tichi ndoda kuita quantity surveying handiti saka vanobva vaiswa mumagrupu avanawo vanhu vemakosi vavo saka vatove nemagrupu imomomo saka ivo magrupu omega mukuzongotaura pane one friend takangoona chete mukuzongotaura kuti ndogara kunzvimbo yakachakati mumwe akati ndogara padhuze nepenyu ipapo ndobva tasati vambosangana pazvo zvokuti vanotaura zvavo kuti vari kunopinda musenchi klasi vese vokunembooni. Yeah, because I think it's very important, because I think as well as our parents, we always want our children. I know a lot of Zimbabweans, they want to it's a nursing, nursing, but it's not for everybody. No. Iyo yakaoma nokuti iyoyo ndakutomboti timboudzwa vamwe vari panapa pagaizi vane varume vavo vachauya kana kuti vane mhudzi dzavo tsaya kana kuti vane mhudzi dzavo dzakauya gaizi munhu wese achibva kuafrica unenge uchingonzi munhu wese anopinda mucare. It's not the case, guys. Yes, it's not the case, but it's something chakapinda matiri mazimbabwe nzekuti tinongodza vanhu kuti munhu akatoya kunoko torari chii unongoenda mukare akuna kuno kwanotoenda unoti munhu achibva kuafrica anotongozvidza kuti ndikunopinda mukare. Guys kuno kumateachers chaiwo emazimbabwe arimo muchikoro. Yes, maticha emazimbabwe arimo muchikoro whatever kwese kupi mumaindustry munomu kungotsvaga basa rako kana uchingori good une maqualifications ako kungotsvaga basa rako unongoriwana. Guys ndochokwadi. Ngatigei kuvhundisira vamwe vanenge vaya kuti varume vakawanda vanotoramba kuuya kuno vachiti ndinoenda mukare ndodini, but guys trust me vanhu vari kupinda munondosvika muno mukandisa kuda basa rako zvakanaka pamatotal jobs pana indeed unotoitwa kune maagents anenge akatomirira futi vanhu vanenge vane maqualifications ivava ukuti anenge achita kuti usaine neagent yake handiona because vanenge vane mari yavanopiwa here kana chichi I don't know handimaona saka umbori shai basa rinenge riripo ndochokwadi chakaperera ichocho but tinobva tine mentality yekuti munhu ke saka murume wako asvika muno haachatsvagi basa nokuti anongotanga kunotsvaga mukare because akaudzwa kunzi munhu achingopinda muno munhu isakuenda kukare handiona. That's not the case. And you're so true about it, because I think, like you said, everybody just thinks Ukayaku UK is about care, and it's not about care, guys. There's so much. There is so much, guys. There's so much. Even like when my colleges, my uni, you gain. There's so many different courses that you won't even understand. Some people say, "Oh, a lot of people don't go to uni anymore." I'm not going to tell electrician. After certain years that you can do a lot, guys. You can do a lot. You can register like sometimes my NV what level 1, 3, 4, 5, 6 and what time here read register
I think registration is about 80 pounds per month. Then also badra koma 140 per month pega 140 per month for children depend on badra 6 months ere consider badra gore. It's up to you. Animona. Utangomirira kuti zoramba uri momwe register ukwire uende usazoramba uchingoti pasi papa pake. Yeah. And also, but Kelly Kumala just said something. And for kids, when like who are turning 16, apprenticeships are very good as well. Because they get paid and they're there full time. They're there, I think Monday to Friday, they'll be there. Vana ndashangwa ndikunyepera ndatka ndizondizokumbira kuti ndipe namba dzako andimaindi hangu kuti namba dzako isina ndisimida kudzishandisa neidangoti hangu apo neapapo vanopota chirongora vana ava vasi pasocial media pafacebook ndinongoita masiku navo ndindozoposta iva vaiti zvindimata zvetiktok saka ndosaina kuti tiktok nekuti ndakabva ndasvudza kuti handitineni zvetiktok andiwana vanongoposta but ndivatishandisa akaunti iyoyo saka never mind kuti just kungopawo guidance kuti ndakapinda nepo munin'ina ndikazodai zvikazodai just kungonzwa from somebody else zvinogona kuita impact. Yes, because even pakataura mukadzi uyu achitaura nezvenyaya mwana wake unonyatsokuona kuti munhu anga atoningirira atonga atobatikana mukadzi uyu achitaura. But anyway, beki kunyaya yedu yevana guys, kana varipo vamwe panyaya yekutitsiura vana apapa guys, kana kuti wanesikana nenyaya mukwanisa kungoedha pano edha po pano uyu anoramba aripo zvake, she can help because she has been through that. Handika ndosaka zvoenda munhu asina pfungwa achigara achizomudza kuti pfutse kuri munhu wemadrugs. Kana akataura story, she said a story ega chezvaaita ipapa handiti abatsira vanhu vangani vabatsira but nenyaya kuti munhu afunge handiti anenge kutoti ndipendi mangwana unomona anomona kuti anomushandisira zvinhu zvaataura ega pano. Doesn't make sense. It's true, and you know what? I'm very happy to always share my story because, like I've said, Kudushoni, there's young kids that are growing up. They want to know, Kudushoni, oh, okay, we are coming through this. Okay, if you go through this, you can go through this, but you can also still change your life. But you don't have to go through that. There's also a different channel. So Kelly, they're always doing that. Kelly, come on, move they're always doing that. They're always doing that. But you not I absolutely love it. Even in anyone, but I don't mind because as long as it helps somebody else, as long as it helps somebody else, I really couldn't care less. Yes, my life is still moving, and I know I had to go through this journey to be where I am. Where I am at this 34 years, like I've said, I'm graduating. Yes, I'm doing my master. I've finished my masters, so I don't even mind with everything that's happened. It's not what you are living; it's what you live. It's your past. Yeah. I know it's your past. It's not past anyway. But guys, Hansi Boni Morosle team Southern Africa. Mora team Southern Africa. So guys, nyanyisa dio yevana kuti andisiviwo kana pane pavanotsvaka nevana hanzi mafoni evana kune maapa ari muvana andataura ekuti vana they coordinate, vana they end up doing things zvokuti vabereki munenge musingazivi nenyaya yevana. Saka how best can we handle nyaya dzemafoni evana? Toita sei panyaya dzemafoni? Tongosiya hedu zvakadaro kana todini? Okay, in Angu personally, systematically, you won't be able to take my phone because you've given me the phone. Even if you can the phone, I can just delete the app, don't pay phone yet. Then my permanent just phone, I'll re-add it back. So I think the my phone, it has to have that trust in it. Because come rain or sunshine, they will either speak to each other on Instagram, Snapchat, TikTok, WhatsApp, or whichever way. And maybe permanently, I don't want you to have TikTok. Show me your phone. I'll delete TikTok. It takes less than 3 seconds to delete. I'm doing my parental guide, my phone settings. So I don't know if they. And do I say, how do I do that? And it was say, yeah, and the apps that you can monitor to download. You can monitor. I don't know the apps, but I know there's an app. There's an app where you can track. Hello, Sissy Chick, how are you? I'm good, my dear. What do you say? Yes, dear. Mushe. Inini panyaya yevana ka. Ndinova ndatongosumudza wangu musoro because nyaya yevana yakaoma sisi. Yakaoma munyika munomu, but zvamunoona kudai ka hapana bridge risingayambukwe because
vamwe tatova nemakore tiri munomu kana patori nevamwe vanotondiziva panapa but ndichazoya kuseri ndozokupai madetails handiti but nditorinowo vana vakatombonogara kuafrica for a very long time zvinobatsira izvozvo. That's why probably muri kuona kuti Shakira aita sei asvika akasetla zvakanaka because zvinobatsira. But kasweetheart kakuda kuita yakarida kuita ka aiwa akada kudamburwa muswe zvichiri padhuze. Now the thing is, the era that is there is for me now to be here. I came for her, so sending her Africa. That one is out. Handisikuti mudzosere kuAfrica, but ndiri kuti because akatobva ikoko ka saka atori neexperience yacho handiti. Because whether sometimes we like it or not, vana vanodzoserwa hai sweetheart anonzani uyu ataura nyaya yake uyu Hazel nengerekeni kuti zvaatotaura itori real life sismeli isu vamwe tane 23 years tiri kunokuka zvese zvaatotaura zviri true and vana vese vakatozvarirwa muno but isi vamwe vedu vakazoendavo kuZimbabwe because of dzimwewo nyaya yavo but yakatozita default yanga yakaita sei yanga yakanaka handiti mazvona yekuti moms namudhara havasisiri vese then vana vatozongogumisira kutondogara nanagogo kuZimbabwe maiziya but then zvakatozobatsira mazvona situation saka vana pavakadzoka vana vanga vato vanhu vakatoumbika zvitodaro zvitoti kuchikoro ka vanotorova chikoro zvakanyanyisa zviri too much saka ndiri kuda ngotraya kuisa point yangu yekuti there's still an opportunity yekuti muite build on that zvinhu zvavakadzidza kumusha kudhara kunzwisisa anazvo. But I think what Hazel said is those are the most important. It's a very difficult point, Sismeli, but we have all done it. Vana kuchikoro kubasa tinoenda mari ngaikwani Sismeli, mari ngaikwani kana muchikwanisa kuita 2 days off dzamunoita off nevana muenda out navo muchiva because it's better kuti vakuudze izvinhu zvavari kuenda through bit by bit than kuti vazitrai either kuzvisolva vega kana kuudza shamwari dzavo. Aiwa kutaura tinotaura ende out tinoenda kapa pamwe ngamunesando ndopera vane ndiripo aiwa ndino out tisi vanhu vanoenda manje ngokuti zvinova tiri kuda kumbona nzvimbo ka but Sismeli is it imimi kuenda kwamuda kuenda kana is it kwakuda kuenda baby tinoenda kwavanoenda ndinoenda navo kwavanoenda okay ndatoziva nzvimbo ina ndinoga ndinoda imbotoziva kwandotoziva iko ndinotoziva taona kwakati weekend totoenda pasport apa ndopana ndisina kufunga manje because ndewe jimu ndewe magymnastics perfect saka muinrolei kumagymnastics moita consistent motoita a very special idei rake rekumuendesa muchinomudropa muchimupika make a feel special musakuti chingoenda kunoita gymnastics achanobvena energy achasanganawo nevamwe vanhu vatori quite competitive and who don't want to go in that drug lifestyle. Exactly. Because they want to keep their body healthy. Gymnastics matogona mufungira togona ndikataurawo pano matatobatsika ndasina kuzvifunga zvemagymnastics nokuti ndo sports yacho yanoda iyoyo and then kamunotoona kuti mwana wenyu anotokwira gotokwira handiti and then ndandiri kufunga futi nyaya yekuti nyaya yekuchikoro handiti makanga macheka here kana makangopuwa chikoro chachiri available mamacheka here offsted pachikoro panhu zvakaitika ndapiwa hativa kuti apply 3 zviri padhuze newe ndaapply 3 chikoro chacho ndobva ndanze pawaiting list waiting list ndobva tapiwa chimwe tanga ndisina unyora handiwana ndobva ndati ndobva ndadi ndongozivawo zvedu zvokurisinaizvi ndobva ndanyora futi back email kusitinganza kuti aiwa chikoro chamandipa chiri kuri ini mwana uyu munyuwaniwo ndangozivawo madzisa dzangu andakaisawo mandiwana zvokuti ainde kwandikwanisi ndobva ndapleada mandiwana ndobva ndanzi alright ndinaiticheka kuti ari panhamba chii ndobva ndawana padhuze pachikoro cheroma chiri padhuze ndopandainyatsodaira papo ndobva ndawana ipapo kuti ari panhamba 11 pawaiting list ndobva ndapaka
Saka vechikoro chichinyiwa ndiyo vakabva vasenda zvokuti confirmai kuti mwana chikoro chichi ndobva ndatanga kundoita sei. Ndobva ndabvunza kwevakukwanisa kuti saka vari kunditi kwamama ndisava kunditi zvikanzi no kuti kungove safe just confirm. Kana chabuda uku mongoenda ikoko. Ndobva ndakonfirma kuya. Saka nezuro ndobva ndakazisa email. Ndichiti ndamirira ndaziva nokuti zvikoro vakavharaka kuti mwana ndakachema-chemawo nchidai. Ndobva vanditi all right. Saka tichamupromisa ipapo. Saka muchadiseva tsamba. Saka kuenda ipapo pachifanda idero. For year 7. For year 7, yeah. Oh, but Okay. have you checked like Ofsted? Have you checked Kuti? Yes, I checked the school. Okay. I checked the school. It's one of the best schools. So my reviews here. Okay, so nogona kubatsira nditi heizo because pamwe ari kutobva from a school ine nyanya achienda pane ndecheroma perfect anenge ari okay at least 50% yezvimwe zvinhu tabvisa then yandaenda kugumisira kutaura zvangu ndidonheka indeyenhingirikini kune family app sisimeti haiwa musavhunduke zvokumanya kune family app mirai ndoda kuita sa shamwari yangu inini akaishandisa kubva mwana wake aine phone kubva I think aine 8 years inini hangu ndakataura kuti mafoni 14 years handiti ngoti nini vana vangu vanoda zvechikoro so havana basa nemafoni saka ndavapa mafoni maine 14 years but pane zvinhu zvekuti sisimelika munyika munomwa you have to put your foot down munonzwisisa izvo zvilike zvekuti zvimwe zvataadresa zvekuti masports momupota muchimuendesa then ndaona mwanyora mucomment section kuti kupota uchiendesa mwana kuchikoro uchimudropa uchimupika because ndo zvinoita varungu munonzwisisa I understand kuti tinenge tidauna mashifts guys but pane zvimwe zvinhu zvekuti togona kuzviita but then zvinozotibatsira pamberi apa saka then pafamily apa pakapa mirai ndichakuisirai kuinbox ndiri because sister yangu not too long ago takatomupa app iyoyo mwana wake anetsa haiyoyo munomudhingura munotongomudhingura time dzakati nedzakati hapana zvaanokwanisa kuita hapana app yaanodownloada musina kuiona hanzi yakanzi life 360 360 saka ndinongodownloada ndodi ndokonekta nemafoni acho connecta munhu wese iyo inotonzi family something it's very very popular alright iyo yakatoshanda even up until today mwana weshamwari yangu ane 16 years handiti inini vangu vati kurei mwe ane 16 18 ne19 now but uyu akabhirirwa kubva aine 8 years kusvikira ane 16 years haachallenge maparents ake over that nyaya yefoni kana foni yadhingurwa na8 o'clock that's it. Alright. I think iyo ndingatibatsirewo wangu shamwari ndibatsirewo iyo kutodhingura inewo iyo ndingaida iyo ndoida iyo nditsvage kana mirai ndigofondera shamwari yangu ndapedza ndiye akaishandisa shamwari ndiise iyoyo iyo aiwa iyoyo dhingurainenge ndotoita iyo eichokunoudza kuti tori munhu wese kunovata munhu wese kuti zii kutomboti 8 here inini mwana weshamwari yangu aidhingurwa na7 o'clock kana ari kuteerera live anotoziva ndiyo ndiri kutaura aimudhingura 7 o'clock and hapana zvaanoita and apa mukomana futi and he has done very well kuchikoro above what they even expected vakutoidawo vanenge vashona zviri kutotimburudzawo dzevana imo mukatimo kusataura zvavo meli iyo yabva yauya inonzi family link dhingurai vanhu pamafoni zviri kutangira kuningirira kungoisa very straightforward I think inozoda email address munomucreatera email address sister yangu pandakamupaumba kwake aitoita tichitongotaura nyaya vaatoona zvatoita akatoisa pafoni yemwana wake kuzi anga anetsawo nemagames zvigunwe kudaiwo so zvigunwe kubhenda kudai munhu achitamba magames you know hey saka ifamily link saka mungoona vanhu vatonyora kuti ndoya ndoshandisa inotoshanda because pamafoni ndopa zvinotangira zvambotaurwa naHazel kuti anongomirira kuti mumudzosere foni over anoningirikena over aidownloada futi but family link manje agona kudownloada app musina kuzvona. Sisi Chika, I want to ask you a question. Yes. Because I know you've got kids and everything. You know, Kutizoni, like some parents, like to talk about year 7 and above, because they come with different homeworks. Did you ever sit down with you whenever na wako watching your okay, geography yakadaiso, history yakadaiso, or did you just say ita homework yako, make sure your homework yako yangu
Right. Mina ndikupindira heizo. Saka inini vana vangu ka sisimeri vakaziva kuseri ndozonyatsozovaudza. Okay. Kana kuti iwewe woya kuseri ndozokudza nyaya yacho because handisida kunyanya Yes, yes. madetails amwana. Vana vangu inini they are actually homeschooled. Okay. Saka vakauya kuno kundobva because vakasvika 2 months before the first lockdown. Okay. Saka vakabva vapinda handi vana vese vakatomboita homeschooling. Yes, yes. Ndo patakatoreza mastrengths evana kuti vanogona kuchikoro. Saka vakatanga kunyorwa matsamba kuchikoro ari kuita work yake very well. Saka in short kuti ndidere nyaya yako ka I think izvozvo zvinodependa nemwana. Hatiti because vamwe vana vari very self motivated. You understand? Yes. Even zvakadaro even asina homeschooling but achitoenda kuchikoro but anogona kutodzoka kumba. Ndine imwe hama yangu ane mwana akadaro. Antodzoka kumba otoita homework ega anogona futi kuchikoro. Kozoita vana vanenge vangu inini vekuti they were homeschooled. Umwe wacho akanyora akanyora international IGCSE at 13 and 14 and I'm at 8 nema 9 jet. Wow. You understand? So saka izvo zvine zvakuzodependa manje nemwana manje. Saka inini what I do nevana vangu I talk to them quite a lot. Ndinogara nawo pasi kutovabvunza tichidriver and then inini vangu I think vakabva vangoerekana vangori sport because now I was sports woman as well kuchikoro. Saka zvekuti tichita masports tichienda kunoita cutting tese vanenge vachitondiudza zviri kuvanetsa ne whatever is going on. Saka spending time nevana sisimeli, you cannot underestimate that. And I know you are doing a great job because ndokuona in my life menu. But if I imagine nemo like we ku gym muchino mudrop handisi achatanga kukudzai ega zvapari ku struggle boss takatozo realize Hazel to answer your question muhombe manje I struggle nechikoro but not because agoni, it's because I don't prioritize a sport over chikoro. Yes. Saka during time yekuti ari kuganga nditi ari kuganga kuti uri kumuti ita work yako muri kuita work yawo anditi ndoba akazoti but I want to perfect my craft. Urunzizira ati I want to perfect my craft but regatifambe nemwana timutsvagire a good basketball club tomutsvagira pane academy yekuti anogona kuita sports nechikoro at the same time. Urunzisa. So now we are now tailoring it to the child. Yes. That's what happened. Achingona muye vachipedza ma IGCSEs anditi aita homeschooling. He didn't do as well as he wanted. Achingonotanga secondary school ndobva mwana atanga kuforma character boss tamu empower now kuti yes. we can support you in a different way. Yeah. Aba achingosvika kuchikoro achitonhongwa kunzi uyu next year ndiye head boy. Uyu good sportsman ane good craftsmanship acha mentor vamwe murunzisa mwana adzoka kuno kuEngland aine 14 years vasvika vaitwa head boy kuchikoro kwake first black head boy pachikoro paine urunzisa saka patakamu empower kuti aite sport yake but tichimu explain kuti especially kana uri mwana mukomana wechitema unofana kuenda kuchikoro urunzisa so we are now tailoring it to the child now. Hauchati uona zvikuita brother yako nesister yako boza vanotogona zvakanyanyisa hauchadaro manje wakuchitofamba nemwana. Guess what izvozvi A level akanotsuna A level murunzisisa but I still doing a sport. Yes, and he's still doing his sport and he's very good at it and anotamba basketball club level. Saka it's like there's a lot that I can share as smelly. I understand. One of my best friends, when I work here, is signed to Manchester United. He's very bad at English. He's very bad at maths. But they put him in an academy, and now he's even doing good because they've told him, Gumbo completely. At least you've got something to fall back on. You still need to have these things, but they've tailored it to his needs. I know it's very hard for everybody, but it's doable. Hello, Mama. Absolutely. Yeah. Makadi, Mama, what do you say? Mama Patricia, iri. What do you say? Ndaziwa voice rako kubva pawatanga kutaura. Ndakone mu comment section makadi. Ndiripo zvangu mwanangu. Ndaziwa voice iwewe. Mira indidone vamwe vakwirewo. Sorry. Uzondibata kuseri kaunditi utiwe. Anditi kadia. Ndokubata isismeli. Download ifamily link nasi.
nhasi watini chambotononoka nhasi ndotandatokuudza ndave nayo. Alright. Right, pakaipa. This madam muri sei? Unoziva kuti ndinotoseka nhamo unge rugare. Pandaichema inini kuchema pandakauya muno muhikirei vanhu vese vakandiseka vakandishora ndikashoreka kusvika pasi pemubhedha. Mamuchiti vangoita sei vakashoregwei? Vana tu ndakauya nevana tu maunda 18. Alright. Ndakasafa sisimeri. But Essex family, those who love me, Essex family, nevanondida vakandikudza vakandibatsira vakandiita sei, but zvese zvakaramba. Noza sisimeri ndakabatsirwa left, right and center, but zvese zvakaramba. Ende ndotoziva kuti vari pano vari kutozvinzwa ende vanenge vachitofonirana kuti chembere yeye kwasisimeri atigwa chii naivamadha vaibatsirei maloku epadhoo kuti kuchikoro kwacho ndoita sei, saka pamba pacho ndoita sei, rendi iri kuda kubhadharwa, magesi, mvura, council tax, kubasa 24/7 as a parent. Mamusati mauya naye mamusati maenda mudhara ndovakandiunza ini muno sisimeri chimwe chinhu chikaimwari ini ndoziva atimada ndikubvunzira vamwe ka mucomment section mudhara ndovakatondiunza mudhara ndovakandiunza nemabills sei mudhara varipo mudhara ndopandakuda kutaura ipapo ndakambopataura pati kuti ndidzokorodze futi kandi uda kupaisa pachannel pangu ipapo kandofanira kupaisa pachannel pangu kwete penyu sisimeri kuti mimi muite masters but ndoda ndangowira ndangwara mazvitafara makurisa yandichitaura history yangu life history for the west now ndiri kusafa until today I'm at the bed like you see me I'm doing nothing. Mother, inini history yenyu ndikadza kuipiwa mona ndikadza kuiziva but remember kune vamwe unozati mona yesu auya panapa akataura nyaya yake vanhu vese madzimai achizii ndinaa vachiti ngaaburuke apesera vakubvunira nemucomment section because auya chinhu chatanga tisingaoni pavana munhu wese anavo vana andi mazvona history yenyu hazvina basa kuti makamboitaura tinongodzidzokorodza wani mukati ngaitichekubvunza tichingobvunza inoziva pane chingobvunzira kuti vadzise history yenyu inozobatsira vanhu 3-4 mucomment section imomo mufunge indoitoitiwe namai mwana ndakauya nevana oh my god ndabva ndafonerwa zvanzi ndisatauri ndatofonerwa ndatofonerwa ega ndimuudze kuti uri palive. Let me tell him. Hold on. Hello, Apostle. Mama mukatibatsira zvinobatsira vese. Hello. Kubvunza ma-questions. Hello. Abba akata hanzi musatauri. But mama mukatiudza kandi. Fonerwa zvanzi never ndatofonerwa Cape Town yapindira sisimeri akandi. Tinoidzira hedu but vana venyu kana vasiri kuda kuti munhingirire mutaure no problem isi tinoidzira hedu apostle sisimeri handimatoinzwa koyo but apostle muri munhu wamwari ivi muchechi munototaura nyaya zvenyu kuti dzibatsire vamwe vanhu handisizvo saka ndina apostle munotyita sei kuchechi saka hamutaoni dzimwe zvinhu kuti mubatsire vana vesatani here apostle aiwa vaneta amai vavo vakataura for 13 years amai vavo vakataura pamasocial media for 13 years. Alright. Saka vari kuti now enough is enough. Ndakuyoutube now vari kuti itai zvekuyoutube egai ndinzwe kuti vari kuti listen ndichaudza ndiri palive listen
Hello. YouTube kwe. Never yes of no ita do control map. Wabva wakata sisimeri. Naiwe I'm going out. I listen to my son. Okay, mama. Ngatitele du MCC Glam legacy vari panapa. Tinzondivada kuti vangwashira kuti chi. Okay. Because I think the Okay. Egaimise vamwe vanhu sisimeri. Okay, kudzoke mama takatopita kudzoke pam. Handisokwanisa kudzoka kana kuti ndatofonerwa kunzi don't. Sisimeri munozviziva imi sisimeri pandakaigirwa grocery pipe. Inaiti zvakapera zvakapera komuri vachiri kuenderera mberi shuwa. Matonzwa izvozvi makozi ari kutongorira. Taiwa hedu taiwa maonekwa pasocial media makazindai kuyoutube inini madzokere kufacebook. Aiwa ka inini ndangonzwa ka mwana wangu achitaura kuti ndauya kuzotsigira mwana wangu musikana. YouTube yai kuyoutube sisimeri mundi ndisapotewo ka kuyoutube. Ndega ndakatomira panzi pamudomo maso angu nemazvibage zvangu ndichitaura. Please sisimeri ndisapoteyo please. Ndichauya. Muzotipanikire chine kuyoutube tozouya kotiwe kuti mirai ndiritaura izvozvi. Can I say it now? Nyorai kupapa nyorai mucomment maadmin apin. Please support me on YouTube sisimeri. Sisimeri ndorinyora handiti ka ndisati ndadonha please uyai kuyoutube Patricia ndimabhoera nda kuyoutube iwaya handiti maona kuti handikwanise kutouya kwamuri ikoko JK 5988 5988 apo Patricia JK 599 muri save na ira magafu muri save mazwana. Are you okay? Andisi music andisi okay maiona uyo Patricia JK 5 ndaisa necode 5 ndatifanira kurambidza madzatu akudisa nyaya dzavo panapa pamune utsinyi usadaro handitombobvumidzwa zvakaipa utsinyi uyai kuyoutube muone kuti mai venyu vakusafa sei munoona kuti mai venyu vakusafa sei mukauya kuyoutube ndida kukondoliwa nevana veiona kufana kudaro. Aiwa P9 ndo pamunobva mangoona kuti madzimai P9 ngirikiri P9 namba yamama ndi mama vedu amumwe wedu zvokutodaro P9 namba yamama. YouTube channel yangu yo Patricia 8 Patricia JK inonzi 8 anogona kunyora 8 Patricia JK 5988 8 Patricia JK 5988 8 Patricia JK 5988 mufunge ndakutosvikawo ndakutongoda kungo watch hours. Please support me ne watch hour nditange kubhadharwa watch hours. Ndasarwa ne 1200 watch hours, not one watch hours. Sisimeri watch hours. Ndasarwa ne 100 people kuti mungondiwacha 100 people mundiwache 14 hours per person. 100 people watch me 14 hours. Mundita live here. Ndichiri pa live ndobuda. Ndorati mundita live here ku YouTube. Mukaenda ikoko sisimeri saka mandikanganwa ndimakatanga kundiboosta kusvika pa100. Mukadzi wangu nari pano yakaoma vedu yakutumwa. Saka sisimeri please support me on YouTube. Please matongoona kuti kuFacebook handisi kudiwa. Please support me my family. That is family. This is not the whole time. The police. Why now?
Did you poo-poo? Okay, poo-poo. Poo-poo. I can smell poo-poo. Okay? Okay. Poo-poo, All yes. right. Sisimeli na mama. The question. Sisimeli, what is your biggest fear of raising Wanakunok? What is your biggest fear? Inini, Mm. inini yezvaduku yepera, my biggest fear is fear of the unknown. But anyway, I don't have that fear yekunyanya kudaro because inini ndoti chauya ndozvozvona chinenge chasvika. Okay, stand up. But chiombe ndechekuti the kids to get involved in drugs. Okay. Drugs. I love you. Okay. Because What's your take I've of seen what taking drugs can do to people. Yeah? What's your take? Because I know kind of talk like Zimbabwe and African stuff like that. We're very into our faith and we always take the Christianity very deep. How do you feel since you've come Kunoku? Do you still feel the same? Obviously, I know you do your prayers, but how do you feel when it's church and everything else? On it, like every Sunday, every Wednesday, every Tuesday, whenever they do the days. How do you feel about it? But going to church taura chokwadi yezvaduku nyepera munomba uborawo mutemo wakubva wakatokura nawo they know whether I'm there or not. Church kunoitwa yeso kana vasvika 18 years then they can make their own decisions, but for now my rules, my house, my rules kuchechi kunotongoenda because I believe kuti kuchechi kwacho kunhu vanodzorwawo one or two things. Yeah. Hello Sisi, Mama Glam Legacy. What do you say? Wangotindibvunza mubvunzo wekuti Oh, what's your biggest fear of raising children in the UK? You need to bring them when they are going to university. Why? That is the best decision. When they are young, it's so dangerous. Why? There's so many things. I lose my two of my children. I lose them until today because of work, lack of communication, African mother, and everything. Okay. Do you think you still had the Zimbabwe mentality when you came to the UK? Yes. And until do you today. think that mentality is where you guys lost communication with the children? Because when I can't, my mom can't raise me with a Zimbabwe mentality because I'm not in Zimbabwe anymore. That one is impossible. That because report social those services. days I was with a Zimbabwean mentality, but now I know. But when I have a grandchild and whatever, I teach her. Okay, so what would you tell to okay, Mama, what would you tell to your younger self if you had to do it all again? What would you tell to your younger self? For somebody else that's listening, for somebody that's probably do yourself as a child. Do yourself. Be yourself. Please be yourself. Don't fake. But when as a mother, you what do do you have to do something as at mom? school, come home and tell mom that is what happened. That is yourself. I don't have Mama, good English. I don't have good English, but that is what I'm telling you. But Mama, I can't come and tell you that some command. I can't come and tell you that put a vape nas. How am I gonna come and tell you that? Oh, I can see you in the attitude. Me, I see my children in the attitude. Yeah, attitude. I see my children in the attitude. But my attitude is not going to change because I'm remember and my attitude change. So what are you going to do as mama to make sure you are keeping me grounded in that position? And handitomboda kukuisa grounded ndakangopfugama ndikati Mwari ende zvakatoramba ende inini ndini a loser, a first parent in England, a loser. I lose it. Ndakaluza handitorina. There's no loser, there's no failures, there's nothing. Because there's no a way to raise children. There is no way to raise children because Inina was to your children are probably even worse, 10 times worse, just because they did things differently to how I did my own things. So iwewe waiudza amai vako here zvavanga uchisangana nazvo mumastreet uri kuskuru? Some of it. My mom is actually my best friend. Some of it, but I'm also
so spoiled. So I don't like to speak about it because my mom let me get away with a lot of things. Saka ingo kuti nditaure papi manje papi pacho nokuti ndakatoruza zvachose ndakatoruza. No. Okay, where did you go? Yes. Mother has got a lot to say. She has got a story, a lot to say, and the teaching. When teaching church, because when real life experience, but kwete kunyepera kwete paspe muntu iva inini yavagara chichema chinduza but zvamangoonao kuti havasi kudiwa kufacebook otherwise kani vatosununguka vakutonyatsa kukuudzai takudiwa kunyatsa kudzidza zvakawanda kunyatsa kukunzwa but havasi kudiwa kufacebook. But mama tiripanapa sema-diaries because we want to learn. The reason I want to learn. Sema-diaries mangonzwa kuti sema-diaries handisi kukudai kuti dede nekuti inini kana ndakuti deka ndobva ndangoti denemo. Apostle, I can't. You know, I can't. Since me, I can't. That means you're being controlled. Because you know what? You're helping. Like me being here. YouTube, YouTube. Do not go down to YouTube. What's how we are cheating say? Do you understand the YouTube? But okay, what advice can you give to parents that have recently come here with their children, whether they're teenagers, the young ones? What advice can you give to them? With advice, because maybe you've said you feel like you have failed. So what advice can you give to another person, another parent, another person? Are we a panel recently? Never. All right. Again, that is Ziva. That is Ziva. Kufunga kwebeni. Exactly. I know everybody wants money and I know my bills. Dakatoirasa big time. I don't want to cry. Sorry, Mama. Sorry. It's a single mother. Yes. Sorry, Mama. But Mama, Rasa, because you've learned and your story and it's helping other people. But you know, Kutina Nasanti, now I'm Dakatorusa one. I know. It's so painful. It's painful. And yes, so let me tell you something. Can I tell you something? Yes, so. Yes, ma'am. Ukona madhavarapa zvorwadza. I feel a pain. Zvinorwadza. Yeah. Mama, I don't know what to say. I don't know how to say it. Anyway, mama munokuti vanosvika panguva yakaoma yezo. Panguva yakaoma yekushaya kana chekudya. Vane vana vavo vari muno. Semba ndishande ndiri kugara pamba. Zvinhu zvakapinduguka matebhuru akapinduguka kudai kusvika nanhasi. Kubva December. Mane vana vavo vakatogara muno makore vavaritaura kuti vakavaunza kudhara vave nemakore ava vari muno. But vana ava vakasvika pakufuratira Yezo. Ndine murume. Vane murume anogara kustay in. Vane murume anogara kustay in murume uyu. Anotoshanda but mama unoshayiwa chikafu chekucha kwasi murume vanaye anotoshanda. Don't go there, don't even go there. Avasi kuda kuti ndiende apostle. But mama hamuna BP, hamuna kubatwa BP here muromo wazvimba nei? Hamuna kubatwa BP here mother. Of course, I thought as much. Mane murume akavaunza muno guys. Muno akazova. Sisme, don't talk about murume because it trigger my son apostle. All right. Dimburirai. Kunyaya vana guys kuti mama vanoshayiwawo izvo zvinoda kutaura ndipotopinda namba zvangu ndipei namba yenyu ndimbopinda pamama vanoda kuvatengerawo chikafu vatengerei please ndipei namba. Mama
futi naRuru Edwards neWest of World Village ine tsvina ndinosumuka sei makumbo chaiwo asugona kusumuka kunokirira aiwa Lulu tichamuudza Lulu aiwa Lulu tinomuudza tegai Lulu guys Lulu hazivi story yenyu Lulu guys tegai Lulu guys tegai Lulu she has to stop doing that Mama, let me tell you something. tegai Lulu guys mumba mangu mukadzi akandiigira uchikafu mumba mangu nanhasi handizive namba yake handizive kuti makandidyiwa naLilian vaatondikata zvachose handizive kuti akamuendera kuseri kana kuti akanotaura kuti kudii ndakamutsvaga aiwa ndinokupai namba yake aripo asi munhu akadaro anenge ango don't worry asi munhu mukadzi akayachikupai chikafu yauya naLilian taura kuseri ndikati no problem zvakadai zvindinoita zvikanzi mama itai step by step zvakabva zvangu katika ndikazonzwa kuti aenda kurufu kumusha azoita sendikati am so sorry but cut off. Mama, do you know what? You have not done anything wrong, and I'm so glad that mabudisa zvinhu zviri pamoyo penyu because ndokandotambira kuYouTube kokuti vadonhe neBP vafe vasakwanisi kutaura. Here you talk mother, you talk. Yes. Yeah. And you Mama, talk. We're a family. You know me, everywhere. But I know ndikapira kuremana kwaRuru Odwasuku anenge achambozviti mutegei guys Lulu auya achambozviti Lulu mama bvite guys tirimuudze hazivi nyaya yenyu mama speak to me sis Mary ndagara nemi ende ini ndagara nemi kwakawanda Lulu Edwards anoti food, thank you for the offer. Ovati gapa netsvina. Ovati that's nice. Ovati gapa vakashata. Ovati no. Abuya neshoko rakanaka. Rita to my comment section. Agosika pakuti Mwari. Then ndakataura Mwari why me? Mwari Mama, I am so glad you have come here. Mama, don't cry. Mama, don't cry. No. Lulu sachemerwe nevanhu vakuru. Lulu sadaro. Lulu don't. Lulu. Mama, let me tell you something. Thank you so much for coming here. Mujishare story. And I'm so glad. Do you know why? Handizviwo kuti yanga ine 20 years iri muEngland ndobva ndaitengawo iri second hand ine ngura ndobva ndaiisawo mubaba angu ine ngura saka ngura yacho ndinoibvisa nei kuti ndinogona yakasenda. Sorry mama, sorry mama, sorry mama. Mama, do you know why we always come past Smelly Diaries? Because there's always answers. That's why I said I don't want to. No, but I'm glad that you spoke. Because do you know why? Do you know when you spoke, we can all help each other. Could talk about which step by step. Whether every day, I kind of party for 5 hours, 2 hours. Could I say we always have to engage together. I know the family everywhere, left, right, and center. But personally, I know when I'm feeling down in everything. After everything, we know that for the fact. When I know things are bad and rough, and I always come. I'm always yes. And I'm so glad, Mama, you came because here hakuna kuti zvoni tiri vadiki hakuna tiri vaombe maronda pandadya uchitanga kutaura ndakateerera ndanyasoona kuti Mwari ndadzoswa maronda kuti saka pai ndakadarika pai ndakadai I don't know. Sure. Guys, don't do that. Shetaura naenda tamusendera message though. Don't do that. Munoita munyama wangu. Munoita munyama guys. Zviro munotaura zvamunonyora panguyanzika. Sepai mashoko even nenyu muri maghost guys. Mese sepai mashoko guys. Munoita munyama na Sisi Mary. Unozwa kuti pandangotanga kutaura ka shamwari dzevana vangu dzese dziri pano nokuti apostle wabva wandifonera ndakambozai mashoko apostle wangu kutaura but handisi nawo paFacebook kana
handitambe navo pafacebook takavabhuroka kare but maone vavo vandifonera watoudzwa nevana kudzichemberei yatanga kufacebook. Mama, but I don't know if you are going to be comfortable to say kuti muri area ipi, because pane vanhu vakubvunza kuti muri area ipi. Vanhu vanouya kuzoongorora kuti ugere sei ugoita sei vagozobuda nadzo nenyaya saka dzichibuda nevakuru venyika dzako dzinozowenywe Patricia. aiwa madha havasi vamhesa vaongorora takambotuma Lilian akauya paya pakambotuzwa taura chinhu haana kumbotaura nuli haana kumbotaura matumbuwo musavi. So hard, it's so hard, though. It's so hard. Please support me on YouTube, Patricia JK. Patricia JK, support me. We are on YouTube. And ndinechingobika ndichita boring thing kuti vanhu vaone kuti kuingrade hatina chinhu chatinacho. It's boring. Patricia JK 5988. Please, Patricia JK 5988. We'll follow. Take it back, Mama, life in the UK is not easy. It's not easy at all. It's very, very hard. Chingwa changu ndonotora ku-food bank maorange angu mafruits angu ndinoenda ku-food bank zvandiri panaa ndikatoda kuyoutube ndinoenda ku-food bank ndotora chikafu changu. Don't do that. Ende vanhu vakandiona really iko zvinenzvika ndine mwana ndinaye 3 years munomu monditi ndakadhakwa really ndikadhakwa nemwana ndikadhakwa nemachuri speaking but voice rangu ndivoti vakadhakwa zandazitaura so vakashatotumira vanhu kuti kune mwana ari kuuya ikoko saka toregedza mumwe munhu ari kutambura panext door apo kuti uya usindisire zvako mwana ndiwanewo chinondiwaraidza kuti mapiritsi iwaya asandiurai ndiri kunwa gamba painting munotiziva kuti ndinozviwanza seini wari muengland mukaziva munhu anopuhwa inonzi gamba painting iri Gaba painting, and then I can show you my name. Gaba painting. That's my name. That is Gaba painting. No. Okay. Mama, do you know what you've been through a lot, and I know you're sharing your story. You know, Torah every day, 4 times a day. Gaba painting. 4 times, and zikupiritsi rinenge ameno rakakura kudai. Mama, can I ask you a question? The reason why I want to ask you this question is because I want us as the diaries and together to move forward, because we want you to have a bit of happiness. We don't want to see you crying like this. What would be the way forward? I know you're in pain, and I know me, I'm not a qualified psychologist or anything, so I don't know how to do with the mental stuff. But if it means to spend our name, let me know. What is it that we can all do as diaries to help you? Vanoda company vanoda kungoti vakadhiska pasocial media ava ndoyo kuti makauya henyu panapa kana musina zvokuita muchida kungutsa nyaya dzenyu zvisina nebasarisana nyaya dzenyu dzechiki moswera navo muchiita navo nyaya ipapapa ndo zvavanongoda chete. But Mama, outside, because we want to get her out of the house. Out of the house ukaenda kunovatora vanobuda vanogara vega. Okay. Stay alone. Enda kuYouTube unoona story yangu ndosigara ndega ndikatoda kubuda kudai ndotofara ende makumbo acho ndichidhanaira kudai ndobva ndatora iko ndakutora kapikicha nemafoni ndichingozvitora kudai ndichiti yes I'm walking
I'm working, yes. It's me, Patricia. Please support me in YouTube. I'm working. I'm doing tomatoes, and my veggies. That is my life. But And it's so boring. what else? Okay, okay. You said that's boring. What do you want to do? One thing is, okay, if I do this one will make my day, will fulfill my day, or will excite me, or I'll be okay. Do you like something whether it's going? Do you want to do like a hobby? Do you want to what is it that you would? My hobby, not my hobby. I want to go back to work. Okay. I want to go back to work. Aiwa, ndinoita manaizi again. All these years ndanchita manaizi nemakumba iyaya negaba painting iyoyi. Ndikuda basa ndora ndiri kuda, please ndibatsirei basa. Ndiende kubasa ndiite manaizi nemagaba painting iwaya ndinoshanda. Ndinenge ndichizibatsira neiwaya ma A to Z aya ekusevers aya. Ndichizibatsira neiwaya nema blood pressure angu iwaya andanopuwaya. Enezvo wakakwidza wakaisa pa10 mils, saka 10 mils ikutondidoza wese. Okay. But apart from working, Mama, on a night shift, what else would you want to do? Kuti mubude panze, munenda kuchechere. Do you meet up with people? Ndoenda kuchechi Sunday 1 hour. Yes, no problem vari kure nekwandiri takacharonga vanoda sei vangaramba here mwanangu Phoebe stay in vakariwana vanogona kuenda vachiya maweekends vari padhuze taimboenda weekend tonovatora. Yes, we were going to plan tosangana, then we just go take out for the whole day. Stay in ndikutoida mwana wangu Phoebe vanokutsvagirai stay in. Febhi asiri wokupreja dress here kana mabhutsu kana chii papatiya ndiye iyeyo akambopleja uyu mwana wenyu uyu. I don't mind, Sisimela, I don't mind kuti zvoni we can meet up. Kamutaurira ndikati pakupaura apo padhuze ndikutoda stay in, ndaitotaura naye nezvemastay in. Saka unoziva kana uchitaura nemunhu unonga vanhu vanonga vachikofungidzira kuti you are okay kana kuti chii. Vari kunonzi kusase kunonzi Essex kunonzi chiko muri kuya. Matogona vanhu wedzera zita. Vari ku Essex. Okay, Essex. I don't know kuti Essex from kuno kwa hours kuda 3-4 hours chaidzo. Kure Sisimeri kwamuri kure Sisimeri kure zvisingaite. Nditoti mwana wangu festival yangu anogara kuScotland uko ndoda tombotsvaga date sokuenda unoona. Vedu munozati ndine vana vangu vari pana vanhu vangu vari pana vanotoda love zvokutodaro. I just need munhu anongoti Sisimeri ndoda kufamba nemi timbonyatsokuenda. Ndine mwana wangu ari kuScotland uko anotoneedawo love. I don't live in London anymore. I live way outside of London. It's about 3 hours. No, we can go because anoda kuti vanoda kuti tomboenda kumwana wangu timbosata tonatso kumubikira muklinira and everything, then we come back. Sisimeri munoziva kuti wakamboita 3 months usati wapinda mubhavha. Yeah. Yes, I've been there, mommy. Mommy, I've been there. Mommy, I've been there. Kana kubata mvura kana kuti ase mukandiona ndichimamba kunzwa kumufunga ndageza kana. Mama, ndakaita 3 months ndisingageza kana mazino. Do you know kugeza mazino is even a trouble for me? I have to make sure I set an alarm. Irakshani kugeza mazino, kugeza miri wako chaicha kugeza kumeso kwako irakshani. Kaunoita kugeza waenda wowaipa beti rako wochinja hembe wobuda. Burugwa chete ndona ndochinja. 3 months. Yeah. Munhu anotofungidzira kuti uri alright. Ndiri right papacho ndiyesoti ndiri right papacho pekuti mvura ndeitoiona shawa ndinotenge nditoripo bhavhu ndenditoripo, but ndonyatsoona kuti I can't. And ndikada kupinda mubhavhu machona I can't stand up because harina pekugrepa. Ndinotsvedza ndobva ndachikokera imomo. That's it. Mommy, I know exactly. Usingageze Sisimeri makambozviita here? Moza one day ndakazviudza mwana wangu ari kuno kuEngland ndikamuudza kuti unoziva kuti ndakaita rimwe mwedzi wokuti ndaenda pamahospitoro nemanhikitine kunomononora matichi ekupiskisa.
kunomononora kupinda muendesi ndiri murwere ndopinda ndomononora ndomononora ndopinda ndomononora ndoisa muhomwe pane ane feedback nekushayiwa tishu here mati kushayiwa tishu kushayiwa tishu kumonona ndakamuudza mwana wangu pane akabva anonditengera emusevhers aya emazombe aya akanonditengera akagara zvekuti akatopera last week akanditengera 4 months ago ndopaakabva uye akanditengera matishu avo necolgate yandiri kushandisa munogara nechekupi kuessex ndiri muwestcliff chaimo pasi chaipo 3 minutes away from the sea. Because inini I'm always most of the time ndiri kugrace and zvamuri kutaura zvese ndinozviunderstanda because ininiwo like right now handisi kubrema wani apapa musamuendeko nokuti vakatoteerera apostle vafona vachati manga muchiti expose. Please, I'm blaming myself kuti sei ndisiri kushanda. Mama, you don't need to work right now. We need to look after you. You get better. It is my situation as well. Pandawana mishonga dzenyu and everything. Inini as well at the moment. Ndripane inonzi fluoxetine, my antidepressants, and daka increase to like 40 mg. And as well, nditori like 7 months pregnant. Ndinengwana like ane like 1 year right now. So your situation, we understand that very well. So Mama, I would like to help you. Please do they like Shamuda even the whole month, then I can buy for you. Listen, don't cry. Glenn, thank you. Glenn Legacy, bless you, my sister Manangu. Thank you very much. May God continue to bless you. I don't know what to say, but I would like to thank you very much, my sister, from the bottom of my heart. Azvitwe nevakawanda izvi Mwari dzingai mhepo nekwenyu yetinaingada kubata waita hapo wena. Thank you. Just send me your details ku inbox kwangu. Yes, who knows me actually. Anogara akati sisifadzi kuma live ana ndodo nana. Oh yes. So you can send me your details. I can buy you your groceries for this one. Munopuwa na Sis Mary. Let me know ya WhatsApp chini sai madetails ni WhatsApp ndo ndampaka na pano ya WhatsApp. Ndambo try kutombo kufunira WhatsApp yenye ku UK Sis Mary. Ndo kandipanda yo angakuiona. And I'm not do you know what Sis Mary? Do you know what? Do you know this is like the 8th time she's been adding Achidona, which akatibona ndeshua. Achingodona akangunyarara. He anomtenda Glenn ngati kumtsvaga ayi wandomtsvaga. That is life. Asi wona zvinoita Mwari kama mangamuchirangidzwa kuti musauye pano wona Mwari zvavaita. Maona zvinoita Mwari Apostle musarambidze munhu kana Mwari vati aite ipapo Mwari vanobvisa ipapo. Apostle wakaita 2 months vachinditumira mari vari kuZambia. Ndisina vachitumira but unozwa uri kuAfrica kutumira mari yekuevent. Azvibude. Ane pashira maswera sei? Ndaswera sei? Ndaswera munogara muroad ipi ndogara kuWestcliff inini? Inini ndinogara muna Grosvenor. Kuseri kwe not Parkleys handiti. I'm Sparkleys Pavilion. Ndikadzikana hamle koto ndoita sei? Na muna koto muchibva kupi? At least like road chete. I'm not asking for address. Road chete ndoziva road yavari but kuti ndizive kuti ndepapacho nakan obviously. Unengochibva kupi mwanangu? Nechibva nekuna Satanita. Nepastation paWestcliff station paipa handiti. Ndakabuda pastation Westcliff train station.
Buddha pana seafood anditi. Eh, Pane top license chia. Ndodzikana ndokwidza. pane kabhabhakyu kakavhurwa musi uno. Pakona pama-shops acho anditi. No, Guys, not hold pamasho. on. Guys, huku yaita supu brown yaita. Handina kuisa chinhu guys, nakuisa tu onion pepper pazvaboila, vana kuisa stock zvatopera. Inenge yaita. Samda kuti vhairira. Mother wangu ndoda kubaisira something, ndoda kubaisira Information papublic pakangooma handiti. Enda kuti Simeri unopiwa nhamba dzangu totaura kuWhatsApp. Unoenda kuna Simeri unopa nhamba dzangu totaura kuseri. I know. And I remember kuti patakambotaura naSisimeri wakambotaura neni ukati unogara pakona. Ukasati ndichauya kuzokutora tinonwa kofi. Hauna kuzombouya. Mamu ndakuziva. Wakataura kuti ndakuzonwa kofi. Ndikati yes. For the last 5 years. I know. Unoenda kwaSimeri vanokupa macontact angu. Thank you, my daughter. Thank you so much. I love you. All right. Thank you so much. All right then. Okay, bye. I love you. And guys, as well, I just wanted to say about could join and the ones that are gonna go and see her. Guys, let's not just do it for Zora Naschete or Zora Mangwana. Let's do this a regular thing for her to. Mama, I want you to have like my regular friends. I wish you lived close to me because they could drag a power wrestler right in center. Mary, namba dzamakapina idzo hadzisi dzangu dzaka expire. Wakadzibvisa idzo? Dzichashanda saka namba dzenyu ndedzipiko? Okay. Ndoda kuti vanhu vari kutobondera. Mama manje ndikatora namba yangu ndinokufunira left right and center. Mune matoita best friend yangu pafoni ndikufunira non stop. Again ndipe sis ndowapa seiko Sisimeri. Again ndipe Sisimeri. Pane munhu ari kuita jigija panapa. Ari kuita jigija saka jigija yachona iri kutojambisa mubhedha. Mukaona mubhedha uchimuvha musakangana kuti ndine neighbor. Physically kumalo. Thank you. Ndikupei namba idzi Sisimeri mugozipina nekuti ndaona dzamakapina idzo hadzisi. Please support me on YouTube. Makto Smile, you look so much better. Smile, ndimazviona ndatochinja. Makto Smile. No, 07 no ndikunyora Sisimeri kunyora ipapo. Alright. Nyora Sisimeri 073 mirai 073 08 616 728 ndo namba dzangu idzodzo. Ndidziise futi kuWhatsApp. Ndakakusendera imessage nadzo. Ndakonfusika because ndinenge ndisina kudhilita idzi saka pandakonotsvaka kuWhatsApp ndakuda idzo dzino dzatakabuda ndo pandatongokuwa kuti nditi dziripo dzadzo. 073 I didn't have. I know. Where's your dummy?
Where's the gummy, my love? What do you want Ah. now? You finish orange? Okay. You want apple? No apple. Okay. What do you want now? Gummy. Go and take it up, gummy. Go and take the gummy. I love you. Apple. Okay. Oh. yaita dati takudzokera kuchitini room kwatanga tiri kumacheya All right. kwanda kudiridza muriwo wavo kwanga ndichizobuda 616. mumalaidhi ndida kudiridza muriwo wangu makagara mukicheni ndatoda kutoda kutodya chaiko chaiko ndindadi Yeah, ndo namba dzangu idzo manje, ndo namba dzangu idzo dzamamapina manje, ndo dze dzakarasa zvinhu zvese. Handisisina magurupu ese, zvese zvakarasika zvese. alright Ndandiri ku-SS group, ndiri kupi kwese dzaka, I don't know zvakangondikitini. alright bo tate nhamba dzenyu chaizai kushandisa izvo Ini number mama ini number yenyu ndikuseva. Mukandiona ndakufonera 2 o'clock ne 3 o'clock in the morning. Ndinokufonera all the time. Ndatoita best friend. It's okay, I don't mind even usiku ndendiri live. Pupu here. We. avanogara ndakati remember avantu kana vachirara havadzimba rehwindo semunhu anogara ega vanosiya rwindo Inandivhare window. Nyange madhoo ange ekufront ndinogara ari open in case of emergency. Munondiona makungo ndakazviitira kuti munozoona nhunzi dzaakunhuhwa. Ndo zvanga zviri part of the story yandida kutaura. Nozongoona nhunzi dzakumunda saka very powerful testimony mufunge vangorambidzwa so dei vataura ka imi madza chingotaura imi nyatsokubatsirwa zvakanaka taura I can't. but mamuchabatsirwa zvakanaka ona imwe mwana wenyatongoya akati ndokutengera iguta remwedzi wese mamuchatobatsirwa zvakatonaka chose I know. Mama munozoti chi mandibata munozopa matanga kuchema. Do you know kuti zvoni you haven't even shared your story but mandibata nemisodzi yenyu. I could tell so much deep things. I know ndichiri mwana kwamuri but I could feel it. Like I was like, how is this happening? What can we do as a community? You know, and yes, tukana tichitasezve pa social media and everything else, but to see somebody you're my mother. I know. And nasi mukudya idai mother. Nasandawana chinhu. Nasandawana chekudya. Ansati. Uyu musikana aunza ma-apple ma-apple aunza mwana neyogurt. Pamwe tichangosheya yogurt. Aunza mavheji but mwana atopedza zvake mavheji. Handingasheyi mavheji emwana. Saka ndichaona kuti ndichadya. Asi handi mune kashopu kari padhuze mune huku. Ufu ndinawo. Mafuta ndinawo. Ndinochengeta ndikadikita ndinoisa muye ndoisa mukapu ndochizeni. Saka pafoni yangu yandikushandisa ndokwanisa kutumira ineyo nigigiri. Ndandida kutumira inigigiri. Ndandida kutumira kuti munotenga chikafu musavi mudike sadza. Ndoenda mangwana ndichinokuratidza ndichitenga mukandisira. No baby, no, it's auntie. You can't see auntie. Your mom don't allow me, okay? I ask your mom, okay? Okay. I ask mom, okay? Thank you. I'll ask mom. I love you. Munondisira ndozoenda mangwana. I love you. Okay. Where's the dummy? Where's the dummy? Where's the dummy? Where's the My heart is so broken. This is not right. This is absolutely guys. Takawanda mu UK. Let's not let this happen. But it's okay. Ngavaiti zvavada kuita vanhu vacho. Isusu hedu tiri pamadhari. Dzinotomhangara first ndodzinotomhangara. Kuti vari ndodzitori pano. Dzakaudzwa the other version of the story. Havana kuda kupa ungwe kuti mutaure story yese zvairi. Mama, just do you know whatever you do, just keep praying for your kids. Munoramba mchingona matravana. Yeah. Amure zuna matravana venyu. Munoramba mchingona matravana. Mari vanoramba mwara vashanduke. Nasi ndakatolaita candle for my family. Ndatotanga 15 days prayer today. Munoramba mchingona matravana. Muchivana matravana ivava muchitopi.
vana matiri ndatotanga 15 days prayer today ndatolighta candle yangu ndapedza kulighta candle yangu for 15 days prayer. Thank you so much. Ndakutosmairawo ndakutosmairawo but unenge wakangobatikana I know. kangazvitaurika But I'm so happy, kangazvitaurika. mommy. I'm happy that you Mrs. stayed here. Melly. Yes. yes kunde Shiri sei? Yes. Okay, you want some juice? Ndangoti hangu ndirequeste kuti nditaure kuti ndabatsirikana Sis Melly. Munoziva dai ndine chekupa mama ndaivapa kana chekuita. But all I can offer is if she is willing, she can come and stay kumba kwangu even for a week just to detox. Wangozororawo. Yeah, wangovawo necompany. Zvemunyika munomu ndafunga zvakawanda Sis Melly. Dai Mwari vazoitirawo Zimbabwe nyasha. Vana veZimbabwe tatambura. It's not easy kuona munhu mukuru akadai so coming paplatform to say kuti ndiri kunetseka nehama dzangu. Zvinhu zvinorema. Ukazoona munhu akutaura anenge aremerwa. Dai Mwari vazokushingisai mama. Dai Mwari vakuitirai nyasha. Dai Mwari vakusimudzirai. Mwari vatinonamata. Dai anzwirawo Zimbabwe tsitsi. amen Because tatambura unozimbabwe. Mwari avaitire zvakanaka mama. May God bless you. And thank you Sis Melly for the platform. You're doing an amazing job. You have no idea. Mwari vakuitirai thank you so much too. Was I gonna do it by myself? No, it's a collective work. Everybody atori panapa kutocontributa to mental health yeumwe munhu. Yeah, munoziva ndakambotaura ndinogara ndichingoshare nyaya because I feel like I have not said it enough. There was a time I came ndichitaura kuti Sis Melly handina mapirits diabetes and mukabva mauya mukashare nyaya yangu palive and people started calling and I didn't take it seriously kuti vanhu vashandibatsira. But ndakabatsirwa Sis Melly kuti ndizosvika munyika munomu munhu akaona nyaya yangu paplatform yenyu. Akanditi boss vangu vaona nyaya yako kudai and she's saying she wants to help you. Vada kukunza ku-UK ukwanise kushanda and you can get medication yediabetes kuno zvakanaka. Go to your uncle is outside, then you open for you go use the other entrance. Ndatanga kuwana help. Munhu akatanga kutondigadzirisira zvese from passport to visa to COS kusvika ndazosvika munyika munomu. So God bless you. Selling kuti Sis Melly, it's not easy zvamuri kuita. You are doing it. Yes, vamwe vanhu vanogona kuzviita or muri kubatsirwa, but it's because there is a blessing on your life and may you never doubt it. People are listening because you're a good person. Mwari vazokuitirai zvakanaka. Thank you and God bless you. I'm going to open it. Don't scratch. Don't be ever. Mama, Sissy Lulu Edwards is here. Lulu Abuya. Lulu. Anyway, asina maya inojoira ngoda kanova. Abanenge chingomanya chingombe up and down the door okiyano funga ulivu. Anyway. Don't people like Lulu. Don't be just there move the door. Apa kudidza naangu vacho panzaka saka ipo pandikunzi mvura ndondotora bhutu dzangu ninde kudidza. Auma. Lulu hanzi mama vachema misodzi chaichayo vachema munhu wese achema ndati kuzokodza kuona life Lulu kuzokodza kuona life mwanangu wega mama vachema hanzi ndakabva pasocial media because of you waitora firiji yangu ine tsvina ndiri vanorwara nyaya yavo kana uchipolowa diaries ndofunga unovaziva munhu anotorwara havafambi zvokuenda kure vane makumba havato it's a sad story. So hanzi waiscreenshot ningikiri woenda kunoposta vachisekwa vachitukwa saka kusvika pakubva varwadziwa vachema musodzi nezita rako Lulu. This is not nice. Unoita munyama mwanangu. Unotadza zvinhu zvako zvotadza kunovhara mablessings ako saizera rakadai so ngasisa kuchemera. Ngasisa kuchemera. Auya Lulu achazviti mama mother. Achazvitu. Tamuudza anenge achitiwo kuti hanzi ndova iyo vatotaura vatoya vakatoti Lulu Edward vatoya vakataura kuti Lulu Edward ndofunga unenge wazviteka mukutamba unobva wakanganwa ivo manje vabva wabatirira Akauya achiti wow, thank you so much. You give mom the apples. She is eating apples and the fridge is full.
in a nice way. But my comments are castle, we have vampirity, Momo. Hey, Oh, bless her. and the picture, yakananga panechina panengura. Series zangu dzinengura. Ndedze kudhara ndakazitenga dziri ma-second hand. Yakanaka ikabva yanonanga kufriza kubhedhuru. Ikabva yanonanga kuti panengura. Inosoti nemwari saka ngura iyoyo ndoibvisawo nei. Ndakatoikwesha ndikatadza. Anochakuzotaura muromo wake kuti chakati mama kanda. But wow, thank you so much. The fridge is full. Mama, With I food. apologize. I came in comment section. Huh? Got to say, I think she's acknowledged it and everything. Got to move forward because we want to move forward on something more positive. Cecilia Edwards, thank you so much for being here. Manzwisi Soja, Tauro, and everything else. Obviously, to go over my comment saying. So we're just going to move forward. So we can find a way forward. We're trying to help Mama. No, I'm not Botakatuka and everything. But Mama, what's the way forward? Mangwana, what are you doing tomorrow? What are you going to be doing tomorrow? How do we start rebuilding your life? What are we going to do as Jarvis to rebuild your life? Tomorrow I'm just looking for work now. Are you fit enough, Mommy, to go to work? Yes, I can. Are you sure? I'll see when I'm there. No, but that's not the case. Because mentally you need to be okay. Physically you need to be okay before you start looking for work. That's the first thing. Don't you I know. I don't know how my benefits or whatever you claim and everything else, or even if you don't claim, which is that. Guys, the other side of the hazel that you didn't know, you guys. Did you see the other side of the hazel that you guys didn't know? But ndozvinonesa manje kutaura papublic kuti ndiri kujob center, but kujob center ndatokubva December ndiriko, but unozi hakuna chaunopuwa, unozviziva. Kana wapuwa unofanira kubhadhara magetsi, unofanira kubhadhara mvura, unofanira kubhadhara rent, exactly zvese. Ndikapuwa 299, how am I going to survive with 299? Yes, that is what I'm getting. If I can give you my bank statement, you can see it's 299. How am I going to do with it? Okay, Mommy, Panem Kadzati, at the moment, I don't think you're physically okay and mentally okay for you to go to work. I think we need to get you back for you to be you first before you go to work. Because there's no point of you going kubasa. Muchino chengeta vulnerable people when you yourself. I'm not okay. One, I'm not okay. Yes, I'm still vulnerable myself. Yes, and as Darius, I think we can help. We can chip in. Sisimele, I don't have a lot of money, but I know that as Darius, we can chip in. We chip in Africa. We are going to help. Why can't Darius do it? We help. I don't know what to know about it. My gas, electricity, water, council tax. I think renting and stuff like that. Some of the things Mugatara Sisimele, she'll be able to, if you give her like your budget list and everything, so we can help until you are okay to go to work. Because there's no point of you going to work when you are like this. Because guess what? You break down at some point. You break down in less than 2 months. You hurt yourself in less than 2 months. What's the point? And that way, paneizvozvo ndofanira kutotaura kuti ndovafonerawo kumagetsi kuti inini ndichakwanisa 10 pounds kana 5 pounds, wekumvura ndovati ndikukwanisa 2 pounds, wekugasi ndoti ndiri kukwanisawo 10 pounds. Ndichingodaro nokuti musuwo zvichangodzima, zvinongodzima zvega kuti pam, zvotongodzima, ndototanga zvakambodzima ndikange ndichifamba ndichienda kuraibhurari. Ndichidzoka ndichienda kuraibhurari, ndichidzoka kungoti ndingomhoresa munhu. Kunochargisa mafoni. Okay. Mommy, I've been there when the gas is gone. I've been there when the electricity is gone, and I've just had to sit there. Sometimes and there is the charger from outside couldn't don electricity. So I know where you're coming from, and I completely understand where you're coming from. And mene pamwe comment section mune vamwe vari kutaurawo zvakawanda, ndinenge ndichenda kubohwa vanhu panapa.
Kana kutokudai. And we just want to help you. We want you to be you first before between now and January. We at least if we see a good change, then most talk about bus. Talk about massive yani sokuita. Kuchaka bus akunese. Ndakatombonojoiniswa ku50 plus kuti ndikwanise kuzotaura zvandakuita nemi izvozvizvi ndakanojoiniswa kunonzi ku50 plus yemuno muengland kuti ndandisina ndakumbokudza kuti 3 months usingageze 3 months 50 plus iyoyo ndo yakatitanga kuti nditanga kunogeza Mommy, no, Sister Mary, let me tell you something. I know I'm not gonna authority kugeza muregi and stuff, but when you are depressed and stuff, sometimes you don't feel like you don't want to do anything. Don't cry. Don't cry. We're being strong. Don't cry. Do you know kuti unogona mukana 7 a.m. Hold to yourself 10 p.m. kunze kwakachena and unongofara maketeni. Yes. So blame chega kuchema. Chega kuchema. Izvozvi ndikakuratidza imba mangu umu maketeni ndinovhara ndivhure. Look. Even kutodya audye. Even kunyangoine madoctor's appointments. Ndakavhara ndakazvivhara ndidi kana kuona chiedza. It's like aufile kuita kana anything. Unenge uchida unge ungori mumbhedha wakangozvirarira and even kuAfrica musikutambura here asikana musadaro. kuAfrica musikutambura imoti UK vanhu muri kutambura. Chero kuAfrica vanhu vari kutambura wani. Guys, do you know that depression is so real? You know, I know. Depression is real, guys. Do you know? Depression is real. Do you know? I know. Do you know, Sister Melly? Do you know what I bought? They're gonna put him. They're gonna take I don't see marketing. Do you know kuti mumba mangu maamvara marketing and chavara marketing because later I could go weeks. Kuchema nyaya ya mama here. Please, my comment nditirewo mushe please mukango ndotodona. No, mama msadoni. Everybody's sharing their story. Everybody's feeling some type of way. You know, people are now sharing their story. Mwana kutaura ku backseat, mwana ari kutaura ku backseat pandakaenda ku 50 plus. Ndo pandakaudzwa kuti unofanira kucommunicate nevamwe vanhu kunze. Ndo pandakatanga kuenda kuma food clubs kupi kwavanenge vachinodya kwekwe kwatinopuwa zvikafu. Ndo pandakangotanga kutaura nemumwe mukadzi ndikati unopota uchindipawo mwana wako kamwe chete kana pangikini kana uri busy. Saka anondiunzira mwana ondoti kana ari busy akutanga poti sitting. That's why you see kuti ndikuti wiwi pupu anditika saka handina zvandiri kuita ndichingomuti wiwi pupu kamwe chete paanomunza. Omunza nechikafu chake, maorenji ake, mayogati ake, mavheji ake chete. Ndo baby sitting yandiri kuita. Please musazomhanya neisiriyo. Ndinokuzivai mazimba. No. Ndinokuzivai 13 years ndinemi ndaneta nemi. Ndokuzivai kana makomendi ko munotaura zvamoda zvekutodaro zvekuti ndikaona komendi yako ndoti nhai Mwari. Some of the comments unopezera waku if you take them too personally you end up getting hurt. Oh, okay. You know, you've been on social media. Some of them you just have to take them with a pinch of salt and move on. If I read all the comments and don't want to social media, you know very vanoti took a left, right, and center. Then I already. But now I don't even. After Facebook, I just leave it and then I carry on with my life to rebuild my life. Because behind this whole haze of person I'm known, I'm still that depressed little girl that's still trying to find who she is as a person. I'm still not there. You understand? I'm still not there, mama. I can come here, I can give you this whole big but behind me, I'm still that small girl that's still crying. I cry myself to sleep if people didn't know. But I'm trying every day in and day out to try and drag myself out. That's kuti Lulu andina kumboti Lulu akandituka imimi ndimunondituka shumbares ndakati Lulu akaisa ndakuwerenga message Lulu akatora mapictures Lulu Edwards
anouya Sisikhulu. Lulu Shumbaris. Lulu anouya ndandisho chandataura Sisimeli. And ndakuudza here Sisimeli before. Mambo. Anotora pictures what nice. Anotora pane ngura nepamichina. Anobati nice. Woo, Shumbaris. Mwari awenewe. Ndio kuti pamamba iwe. Shumbaris. Ndiwe Shumbaris. I'm going through the notes, guys. Because ndinotoziva Shumbaris akuti mamboti Lulu ndamboti Lulu akandituka kana ndichitanga kutaura mwana wangu kunzwa Lulu ati anotora mapictures kwaachazobuda uko kwakangoma kutora pane April sei kutora pane pane chakanaka anondotora nepane chakachata Mama. Mumba macho makazodai yomwe ifiriji yawo yeDP freezer yowe chakazodai inini ndichichiona ndakutotega ndiyo kwasisimeli kwandi kutagwa kuti ndilulu ndingadzipamera ipamera tamira ndikuti ndilulu I don't know iwawo wachona I don't know akaipa ongokanda kudai kuti vanhu vatuke I don't know pakaipa oposta ipapo vanhu otukisa nevanhu I don't know if I say wrong. If I say Lulu, I'm so sorry. But I don't know. But me, I know Lulu. Lulu and Pamela very too. But Papa Pamela, I don't know. Lulu na Pamela very too. I don't know. I don't know. Mama, so I'm going to cut you off. I know, sorry, you guys. I know to too much jokes, but I just saw a comment. I'm going through a lot. Sisimeli, I don't know. Have you got a number? You're going to with the experiences. Because I know a lot of people are going through depression. Yes. Maybe we can just help each other. Like, I know this is the right time for us to just Mama, I've got your number. Vanenge vari mumucomment section tinge chivaona. Right. Guys, vari kuda kushare their own stories dzakafananidzwa muri kutaura pane idzi shumbe dziri kudecline one. Ndadoridza mama, pindai tione. Send him a request to one. Or maybe guys a number. Guys, I'm here if you need that support. Okay. Admin is a number. Pina oka number zangu admin. Pina inam. Toseka tichichema tese tichita say because I've been but you can just cover some serious. And I can help you share your story sometimes, you know. Ndinombopengera kangu. Akutenga unombopenga zvangu. Asa usibed. Isai number yangu guys. Isai number yangu admin team. Vada kufona vafoni. Inga mandibazira. Supu iyi ndo chaichaiyo kumusha inonaka iyi. Kumusha chaichaiyo. African supu chaichaiyo. Kuti zvatomatisi zviya. Sisimeli, stop saying in chapter. Asina kuchiona. Ndachipedza wangu. Awatochachiwane. Ndachipedza gunduru. Ndachona kumamvura. Ndachifamba tachinakawena kaubuke chibhoyi kakabikwa chibhoyi chako nekaraisi kane dovi kakachifamba akachifamba zvisingaiti apa ndikudya sandwich for dinner. Sisimeli, ndikudya sandwich yangu. Sandwich. Nighttime. Sisimeli, you can't be eating heavy meals at nighttime. You're not British yet. You have to have a sandwich and a cup of tea at nighttime. Izvozvi imi maBritish kuno kunenge makaisa zvichuna zvisinganakidza pakati. Chuna yaya undona chichitodhura chisangoje chine chuna pakati. Ndakatega ndichiteseka ndione chuna mai ini nemvura zvavakaita chuna kuSouth Africa zvakachipa zvigaba zvakati pamwe chakaitwa zviri different. Yezo ndakangoruma kudai ndikaza Mwari ndibatsirei vanangochivharira. Akanyodhura sei 3 pounds. Vanangochiruma ndibva ndakada kuti saka ndozvinenge chitomhanyiswa ukuona vakagara mukofutopochiji vese vane zvimachuna zvezvo uridza amene zvavakudya zvinonakidza mai mwana. Ndakazozvitengera mabhanzi angu ezo mabhanzi ane kirimaya.
kwaituna mai aiwa hazvinake chinhu zviya zviri flosi kuti Tuna wajaira mai uri anonaka, munhu aiwa wekuno here Sisemeli, you don't know. uri munhu wekuno shamwari uri munhu wekuno sha tuna mai yaya chiite chiasikani kwai my favorite vanhu zvamakatongaduka naimi chingwa chine dovi ichii peanut butter sandwich ndo No. inonaka peanut butter sandwich chingwa chakosa dovi rako bo Sisemeli, you don't know about a proper tuna mayo. Anze mpe mari yangu. Guys, kana muna nyaya dzenyu dzamuda kutaura and stuff like that about when you're going through your depression or when you've experienced depression. Guys, let's share together because there's people in the comment section that want to know. There's people in the comment section that have been through that, you know. I've been through it and I'm still through it. I take medication for it. But I want to know somebody else's experience. How do you overcome it? How do you, you know, guys, gatibatirane, especially Varuku UK, let's help each other because we're a family. Varuku Africa as well. Let's help them and educate them as well because they might not know that they're depressed. Right. Mukano wavhurwa guys nafa number yakaiswa. If you want to call in, you can call in and you are battling with depression and you need someone to talk to. Or I think you know what we need to do as well, yeah? We need to have a Friday night in the dark. You know? Okay. People coming out and saying in the dark. Okay. Ndokuti vanhu vanonyatsokusununguka zvakanaka and they share their stories. Tete murima, we switch off the lights. Tivanongoedha tongoedha nepapa munhu anyatsosununguka asingaone kuti ndiani atinyatsokupinda achinyatsosheya nyaya yake. It's needed. It's madzimai just to vent. Okay. Just to vent. Yeah. Alright, No, Sis I'm happy with that. Melody, that's okay. Mhm. Should I share about Nyaya depression? Inini Chimbomirai, depression. chimbomira chitori ari pafoni. Chimbomirai. Hello, Kola. Kola, hello. Ndi makasimba here. Tiri right, Murisai. Ndiri right. I just wanted to share just a quick one. Share kanyaya kangu kandibatawo kangobvawo kumba nhasi. Ndine hanzvadzi yangu yandinayo iri kuZimbabwe. Saka kudaro hanzvadzi yangu yakashayikirwa nemukadzi wayo akatakura pamberi. I don't know if mukundinzwa here. Tiri kunzwa. Akashayikirwa nehanzvadzi yake achienda naye kuhospital akatakura mimba yechitatu. Achibva ashayika. Saka ashayika achibva agara asina mukadzi angori nevana vake vairi vanga ainavo matwins mukoma nemusikana. Zvino nokufamba kwenguva akazowana mukadzi waakawana achibva aroora mukadzi iye haana kugara mwedzi mukadzi iye achibva ashayika. Saka pakushayika tazoita zvindiizvi ndibate nhasi yekuti ndatumirwa meseji yekunzi hanzi mwana arova mwana wacho mukomana muhombani 25 years arova baba wake nhasi. Saka ndakubvunza kuti chii charo chaita kuti arove mwana wake arove baba wake zvakunzi pakafama inini vake mwana akawanikwa akabata pakangofama ini vakataita accident. Saka zvakaita accident ipapo mwana akawanikwa akatora mabank card yemukomana iyi mabank card nemari yanga iri muwallet mainini vake mumotikari and ndiye akaitaka kuita the first person on the screen pakaita accident iye. Saka ndozvaita kuti arove baba here. Saka anzi akabvunzwa pakawanikwa ane mari iyo akanzi waiwana kupi akaramba kutaura. Saka stress ultimately depression is there. Sometimes vana vedu vavava sometimes in my own way of thinking ndakutongofunga kuti maybe ndakauya zamaini akaseta apo motikari here akaita kuti maini vafe maybe anga asingade vana. This was total nyaya kuti nyaya ndambonzwa mambotaura earlier on about now. There's so much going on in the air at the moment nevana vedavo. Sometimes kutaura navo kunonetsa. Ini ndine vangova ndinavo. Sometimes unotaura navo kudai uka ndofunga kuti kutetongotaura unongochita ngori kutaura zvinonhuhwa dzimweni dzenguva. You know, vana vachi mazuva ano havataurike. Saka pandangonzwa nyaya yababa iyo yangondibata ndakati baba vachiura mwana vakapedzisira varova. Mwana akutaura kuti inini ndakati ndakabatwa nemari yakapakafama inini. Saka kutaura kuti mwana ndiye akatoda setup kuti maini vafe.
kana kuti yanga yatomweyawo zva yanga mutavaidhiraivha vegere manina mati mutavaidhiraivha vegere kwati yanga iri lift yanga vanga vari vega vanga vatobva kumba nemurume wavo vachibva vasiyana mutaundi saka mainini vakapuhwa mari nemurume wavo vasiyana mutaundi paya saka mari ndiyo akazotorwa nemwana nemabhenk card mwana akazobatisidzwa akabata mabhenk card accident yakaitikira kupi yakaitika muharare saka kudii kuti mwana akanga kana kuti mwana akaita temba raundi nemotikari kuti vese vakanga kuita accident asi umwe akazomuruka I think ndozvazviripo because mwana anoshanda as a mechanic. Okay. Mwana anoziva zvinhu zvemotikari. Saka kuti akatemba nemotikari here kuti aite kuti vamwe anga ane magarages acho namainini vavo handiziviwo hangu daka ravo ranga riinei but tinoita kuti vanhu vazotanga kuziita ndainini chandikwanibata ndechekuti kana mwana akawanikwa ari first person ezehama pamotikari iyoyo owanikwa ane mari yapuhwa maini nemurume wavo pavachitesana mutaundi owanikwa ane mabhenk card zvinoreva kuti mwana iyeye ndiye atori suspect kutira kuti pamwe ndiye ane zvaakatoita kutotemba motikari iyo kuti maini vava vafe here pamwe anga asingavafaririwo saka dzimwe dzenguva saka zvinhu zvacho ndangobatikana hango but ndangotiwo ndikoshewo because zvizangoswera chingotisteba kubva mafeni pandatumirwa message mafeni ndangobatikana kuti vana vadika ava 25 years we don't expect kuti vaite zvakadaro but there are those ages ekuti vanhu vari kuita zvakawanda pane ino nguva ende vanhu vachitoti vatofanira kunge takatoita like zvachitaurwa I don't know ndiyezve kuti sometimes as parents we need to give our children attention. True. Because kola mungangozvinetsa 25 years rume rose randa kupuwa attention yei vana kuwana time nevana saka vana vari bittered but 25 years kola vakatsamwawo kuti baba tinombowana attention yedu endozvistafu kuti kudhara alright zvakangooma ndangoswerawo ndakaremerwawo saka this your program really helps me kuti teach up a little bit yeah but it's very sad like that. Sorry Kola, thank you very much for sharing the story. Atina kusiwa sorry Kola. Saka mwana uye maini wakafarini? Wakafa last year December vachangororwa. A month vachangororwa. Saka mwana uye akaparwa baba pakasungwe. Ndatozopa ndakodzwa nyaya cheyo kana ndatombozodzima sifoni because anti uri muuk munomu mune dzamo. Saka dzimwe dzenguva unongoisira kuavoida masituation akadaro because unenge one dzako dzaunenge wakatakurawo saka unongochongoti wakanzwa zvakadaro zvinenge zvakutokwidzawo mobp kunoedza unenge usinayo saka dzimwe dzenguva its way to avoid kusvika waine right position kuzwisisa kuti what is really going on but ndikuenda zvangu kumba anyway kupera kwemwedzi uno so maybe I will get to know what is going on chii chaizvo ndapaground than on the phone. But just because amaenda kumba just be very careful mwana akadaro kana ari akaita temba around kana kuti ari atofungwa dzakadaro be very careful. I'm just giving myself jeni yacho iyoyo haichambonyatsonakidza zvakanaka but there's nothing I have to do but zvese zvanga zvakuzongoswirawo kuna Mwari kuti Mwari we modimu munochengeta. I just thought I just feel this depression is real. You know, they are carrying a lot of things. And sometimes as parents we need to learn to understand as well vana vedu kutopinda level kutoita brain chaidzo dzinenge dzavo chaivo kuti tizive chaivo kuti vari kufungei ndizvozvo zvavanenge vachiita vari outside tichiti tine vana but vakunzwa kuvanoita zvinhu zvekuti zvinorova zvekuti you'll be shocked yourself kuti mwana wangu wandonditi ari hambo mumba zvaanenge achikuitira vari panzwa kunzwa makunakuna unenge uchitoshama saka at least
as parents, this topic, it was really a wake-up call as well with Kwandile as well, because you know my teenagers, wow. Like you said, Auntie last time, we need to create a group. My no, actually, I have a pretty very good idea. Yes, that group chat, you know, the good man occupy that themselves, no music, boy, on the music, another chakato, and I'm gonna make sana. We just to occupy them, you know, because the more we don't occupy those children, trust me, especially when you come outside our home, there's so much things outside which used to say is America. Those are not prioritized. So we need to have that time, which to create a time never do, especially when you come all the parents, in fact, we have to be there for our children, regardless how old they are, as long as they are still under your roof, they are still children. They are true, they are kids. 25 years, I got 50 years, but can I got story mwana. Saka mwana unotofana utohambula experience tokuisa kuti mwana haasati ane pekutangira, haasati ane basa, saka ndikatonomutsisa ezi mwana. Saka I think I just see your topic was really came on the right time. I just, you know, not to get a relief as well. What it was 1 year and I died. Saka will go away, go to that all those through. But I appreciate your program and thank you very much and God bless you. Thank you, my sister. God bless you too. I'm thinking, Kuti, yes, so you go. I think Kuti, she underestimates herself. She's the best person who could a platform. Akati, Maya. Kutanga rini kuchikara redo yana Maya. Kungona mwachijigao. Ana Maya. Nijga Maya. Bring the plate when you are finished. When you finish there, I want to see your plate. Finish it up. Oh, I'll give you money for sweets. Yes. Ndikufunga kuti yezoka like tikamubaleza panapa kuti maybe munhu vabereki vesu tagara nevana vedu kudzimba on a certain day handiti yezo iyeyuyu anonyatsa kugara ndiakurira muno mwana wemunhu ouya touya navo vana ivava vogara kudzimba iye yezo ohosta ndingikiri kutaura nemakidzi ava achitaura navo isi vabereki tiri pasaidi takateerera guys how do you amene tinozvionawo sei because she's the best person anotaura chirungu chavo handimaona anonyatsa kuhwisisa akapinda mumasititi vacho anonyatsozviziva Sisimeli, I don't actually mind. I also had another idea. Maybe this could be like a diaries idea. Which is whenever my teenagers, why don't we all find like, I know you are good at planning things. Tombo plan somewhere, 20 like 2 days away. Yes. You know, in a campsite. Yes, that can do. So we can do things like that. Without cameras, without phones and everything else, because I don't want my face to be on social media. So I can be there and I can teach them. I've been there. I don't know how to cook salsa. They can teach me how to cook salsa because I don't know how to cook salsa. Yeah. Just to keep them occupied. Kuti vazive kuti kunonakidzawo futi kumaZimbabwean community instead of zvarungu zvavanenge vachitotedzana nazvo zvemunezvi. I think zvinoita ini guys takamboita program papa tichaziva kudhara taita program yevana kera achihosta vana vaitouya pa blame buda udzoke buda palive ine ugodzoka chimbobuda palive ine ugodzoka vana vaitouya vachitonakirwa vachitofara you know tikazenge tangotadziswa iri kuti endere mberi because kune maghost akakutora vana chiposta chidini but now that it's no longer there and it's no longer like ipapo maybe we can have a date kuti musese vanashakira kugara apa yezo ari kucheya handitika tine vabereki nevana vana vachifona apa isaka monyarara inenge iri yavo tichiteerera then kana saka asvika toita zvenhikiri religious influence kutaurwa iyoyo handika because vana vedu vazhinji makristu ndochokwadi machristians then we go navo kunzi tichitaura navo hakuna zvinyuwani zvavanoita zvatisina kumboita vana zvatisina iduko zvita mavhepu nokuti kwakusinawo mavhepu asi kwaivewo nembaje nguva yacho handimaona zvinoita. Yes, and Sisimeli, I really don't mind doing that. And also I feel like if maybe the younger generation from like maybe like 10 years and under, we can do like the educational stuff. I don't mind doing Jaguta meds, Chibatane meds and stuff like that. I don't mind doing those kind of things. And the older generation from like 10 and older,
to do those kind of talks, and hopefully vasikana ava vatikurei from 11 to zvichienda mberi kuvanda timbotonyatso kumbopota uchipinda pamaplatform kuti nhasi ndiriko totouya. Okay. Sorry. Ndine mwana, so sometimes arikuita achichema, that's why ndichidona. All right. Pananga ndafona before mama vazofona, nachida kutaura nenyaya as well, because Ezo ataura her story as well, nekuuya like kuita sort of like relocate to the UK. Myself ndaga relocate to the my mom vakandisiya ndine 5 years kuZimbabwe. Then avanokwanisa kuzodzoka kunditora, vanga vari single mom. Then vakazonditora ndani about 15, 16 years old. Now ndani 30, ndopandakauya ku-UK. So kuZimbabwe, yes, I provide everything, but you know, like zvokuti unenge uchichengetwa nemamwe ma-relatives, like my sisters and stuff, vasiri mai vako, zvine story different. Pane kunge uchichengetwa nemai vako. Sorry, Glam, sorry. So ndezvimwe zvezvokuti kunyange musikanzwa, right, vanenge vachitonyebera mai vako kuti mwana wako ari kuita so, ari kuita zvakati, you know, but then mai vako because ivo vanenge vachitry kukeepa that relationship inenge iripo between ivo nemasisters, vanenge vachingokungoti okay, maybe mwana wangu ndiye ari kudai so. Then pavakazouya kuzonditora because ini ndakasiwa ndiri mudiki, that relationship wasn't there to the extent that even pamwe takagara even lounge, ndaitora mandakavatarisa so zvokuti ndaitofunga kuti ndivo mai vangu here vavava, because vakandisiya ndiri mwana mudiki, then kwazouya unitora like 10-11 years later. So tatisina that bond. So ndakangouya kunoku yangu time yekuti ndakuenda kucollege. Saka pandakasvika kunoku ndakanzi because of age yako, I think ndakasvika around April, vanhu veage yangu vanga vakutoenda kucollege already, zvikanzi because neage yake haachakwanisa kuenda kuhigh school, akufanira kutongoenda kucollege. Ndakabva ndasvika, ndakabva kuZimbabwe ndisina kumboita ma-GCSE zangu, then ubva ndatongoya kunoku bva ndatongoita college. So time yandakagara from like April till like August, till like September ndisati ndatanga college, ndandiri munhu aingogara because unenge usina ma-friends or whatever, unenge uchienda kana kuka part-time job uchiita zvaunenge uchiita ikoko, but unenge usina ma-friends ayekuti unenge uchiita endo ma-friends angu. Pandakazotanga college, after about 2-3 months ndakuzivana nevanhu vakati one day, ndo pandakabva ndatanga kucollege. Kunoita zvakawanda sisimeli, because kucollege pamwe pacho unogona kunge rimwe day unogona kunzi kana unzi unoenda kucollege kana 3 days a week, rimwe day wonzi unenge ungori ne2 lessons, 1 lesson rinotangana 9 kusvika na 11, 2 hours. From 11 to like 3 p.m. aona rimwe lesson, wozoita rimwe lesson maybe from like 3 p.m. to like 4 or 5. During that time yebreak yaunenge uinayo, pane zvakawanda zvinenge zvichiitwa kucollege. Kunoitwa madrugs smeli, kunoitwa mbanje, vanhu vanoenda even kunana Tesco, vanhu vachienda kunotenga wawa chaizvo, zvokuti vanhu vanopinda muclass vana vakadhakwa, vana vakarohwa nembanje muclass. Ndo zvandaita ini, talking from experience, ndo zvataitoita isusu. Waidzoka kumba munhu watosoba kuma 7-8, like after college taipinda mubus takawanda, topinda kana mutown, toenda pacentral paye, totenderera kana mumashopping malls. By the time yaunoenda kumba munhu watosoba, wosvika kumba maybe mama wako vane vari kuda kumhanya kana kuenda kunight shift or whatever, wongovaona kana 2 hours or 3 hours or whatever, then voenda kubasa ndicho, even 1 hour then voenda kubasa. Time iyoyo unenge uine chance even yekutobuda even mumba kuenda wherever kwaunda kuenda, and hapana munhu anomboziva kuti wabuda waenda kupi. Muri kuona? So inini ndo experience yangu ndakaita, and the problem inoitika izvo kana because inini mama wangu angobvawo kuZimbabwe vachingoya kunoku vari teacher, vauya kunoku vakasvika vanozoita basa ravo rehuticha, because obviously vanhu vanenge vachivaadvise kuti basa rehuticha vana vekunoku zvakazoti vakabva vapinda mucare. So vasvika kunoku since vaishanda manights aya nemalong days nechichi, vachitela kuti vabatsire even vasara kuZimbabwe vanga vari vahombe kwandiri, vanga vasiri kukwanisa kuuya kunoku.
zvaka-affecta a lot because handisina time navo because ivo vaitrai kuti vabatsire vari kupi vari uko kuafrica. So inini ndiri kunoku nawo zvakaita kuti inini ndaibuda manheru ndichitoenda mama vachitodzoka ndiri kuno to the extent yekuti even up to now kuvhunza even mai vangu kuti mwana wenyu misikanzwa ipi yaiita vanotokuudza kuti mwana wangu hapana misikanzwa yaitomboita because everything ndakazviita mai vangu vari kubasa. You see, but now it's like now ndaane 30 zvese zvaitika ndiri a-teenager ndikaenda kuuni ndikatoitawo degree yangu ndikaitawo masters yangu in public health and everything, but now is something chinotondi-affecta zvekuti right now that's why ndine depression, that's why I've been on antidepressant tablets for about 2-3 years at the moment because of things zvakawanda zvaiitika and I couldn't cope. So zvimwe zvinhu zvinogona kutadza kubata munhu achiri mudiki, but as they grow older zvinhu zvekuti zvine zvaakuramba zvivabata zvekuti even kuuniversity kwacho machoices zvekuti dai mama vangu vanga vaine that knowledge oye kunoti vanga vari kunoku vakanzwa information kune a lot of people kunzi no choose this course unokasika kuwana basa ita zvakati that way ndaida isinombobvira ndaneseka, but ivo vanga vasinawo knowledge vaitrai kuda kubatsirawo vanhu vanga vari kuafrica vachitrai kuda kuti vabatsire hama dzakasiyana kuafrica. Zvakasvika pakuti even now yes ndine degree rangu undergraduate ndine masters yangu, but kuti nditsvage basa yes mabasa ariko akawanda but kune competition yakawanda as well here. So now ndamune even third degree rangu randakutoita but still nditorine depression yangu like now ndakatoti this year ndakawadzwa kuti no I can't like last month ndakawadzwa kuti timbotanga nekurega kuti ndine depression yangu nokuti depression haisi yako. Une depression you are battling with depression chete usati depression yangu. The moment yaunongoti depression yangu shiwangu kasete ngakateerera kanokunzira times 3 kuti handiri kutoida kutoti yangu you are declaring it anokuvigira times 3 unokurwara nedepression simple. Because now ndakaenda ndikaita undergraduate ndikaita masters and last year after I gave birth I couldn't cope again because my doctors you have to look for something chaunofarira kuita. Ndikafunga kuti chinhu chandofarira kuita inini kuenda kuchikoro than kuita kuenda zvekumajimu zvavanenge vachindiudza and stuff. Ndikaenda futi kuchikoro kunoita another masters again but really different again kuti ndingotry kucope for another year, but after a few months ndakatovaudza ndikati no I can't cope anymore because zviri kuitika and everything I feel like zvatowes again. Then vakabozondipa another year again because you know what, sort yourself out then udzoke. So the reason why andafona ndeyekuti of course togona kuti zvedu joy pamwe ari kudai so but musarelaxe pana Shakira as well because firstly ari kuenda kucollege right now anogona kunge akakopa because asati aenda kuchikora asati asangana nemafriends. Yeah, true. The moment yaachasinkla a lot of people you don't know kuti ari kuitei time during break time yaari ikoko anogona kuuya achitongoitwa ngemunhu ari normal kukumba ikokoko time yamamuti adzoke but during the break time isusu taiitikana kuti kuenglish class chaiyo taisvika vanhu vese class yese yakarohwa nembanje vanhu totanga kukanda mapapers kuna teacher so vokuda because havakwanisa kutirova lecturer vongoya voti everyone out kudetention. You see aeroplane papers. Yes, so it's something chekuti yes iye akopa right now which is good but munofanira kuramba muchiisa more effort kuti muchikopa ezoko mumonta to okay what is she doing for free time yake ari kuita sei time yoyo anenge ari college yoyo free time yake classes ake ane lessons mangani per day anopedza what time after apedza college anoita sei anoenda kutown here anoita sei because even kutown kwaanoenda kucity center ikoko ndo kunoungana tumagroups twemacollege students vachiita zvavanoita ndo zvataita isu taipedza kana 3 p.m. toenda kutown tiri as a group toungana kana pamaclock tower toita zvatinoita kuma7 toenda because tozichiziva kuti kana kuti curfew is 7:30 or 8 College is like my best friend. You see so yeah ndo contribution yemwe yanachida kungokupa izvangu sisi medu.
And Right. Thank you very much, Shakaoma. Thank you, Esther. Sisi Meli, just to add to Sisi Glam, right now there's a new thing. A lot of people are looking at balloons. Balloons, where they just, I don't know what I need to say because I don't do balloons, so I wouldn't know. But I need to my balloons. By the time you get home, these people are as sober as normal. They're sober. Yeah, Shakaoma. Anyway, thank you very much, Glenn, for that one. I will have to definitely look out and put that up here. Chingo put that up and I see what I have in phone. Msadaro wana wangu Sisi Meli. Yeah, choice when up here and I see what I don't know. Kwapana iri zvokuti kwesa vasingazivi uchinyatsa kuona. Aiwa, no, munopedza mazvipinza mudepression mega because anenge achinyora kuti zvone how do I date a black boyfriend, how do I date a white boyfriend, munozvipa depression mega. Zvimwe zvacho zvisiyana nazvo, just the bits and pieces. What you don't want is them to be dating older men, dating for money, dating for things. You don't want them to do that. And I know she's mentioned Shakira, and I'm so glad that she has. And Sister Meli, Shakira's journey that she's going to go into, it's not going to be an easy one for you, because she's transitioning into being an adult, a semi-adult. She's going to think she knows everything. When I go Africa to make up to her and everything else, she's a pretty girl. People are going to it's not chips. Men are gonna be like, oh, hello baby, hello sex and everything else. Those things are gonna happen. You see, imagine you are there and that's happening. Imagine when you're not. How 10 times, like Sister said, there's those little breaks. What are they going to be doing in those little breaks? Moving to her. But do you know what, Sister Meli? It's part of it. It's part of life. I'm here now. I've been through it. And I know they was talking about uni. Uni doesn't make, when you've gone to uni, it doesn't make you when everything is settled. Uni is even worse. Sister Meli, uni I know room 5 in one night. I got paralytic. Because alcohol is that cheap. Vodka bottle is 15 pounds. Smirnoff vodka is 15 pounds. Paralytic, as you won't remember. And you'll be like, it's fine. YOLO. You only live once. So it doesn't stop. It really does. It really, really, really doesn't stop. Okay. A question, because obviously I'm a believer and I believe and everything else, right? My mom always prays for me. That's the reason why I'm the way I am. But sometimes I'm not a prayer person, and I seem to only turn to God when I need something. Don't get me wrong. When that time when I turn to God, I always get what I need. I always eat. But on a day-to-day basis, Sisi Meli, after church. I don't pray. Sometimes I feel like Mama wanted to force Kunamat. I'm like, why are you forcing me? If I want to pray, I want to pray. But when I'm in problems, don't get me wrong, I'll pray and I will get my results. Yes, but when I was growing up, I was forced to pray. I was forced to pray. I didn't believe in God then. I was just forced because something that I grew up in. And then I had to believe it by force, by fire. Just because you believe it, Sisi Meli, it doesn't mean that the kids believe it. We're just doing to abide to your rules. Sisi Meli, we're not going to in 20 minutes. Thank you, Jesus. Amen. Amen, Jesus. Thank you. Amen. But my mind is completely somewhere else. The reason why I'm saying that is because I've been there, and at some point I'm always there as well. Mashoko pamwe unotikwidza bp tikasara tapinda matira nebhutsi itawo zvimwe uchijamba unozotudza rimwe dheisha ukadangopedzera zviteka 1 tinodonha nebp kufa kuti ficha iko. But ndinokuti imimi mutibatsire tibatsirane, because I want to know,
Because in me, okay, there's a caller coming. Hello. Hi, Tishnelly. Yes, hi, how are you? I'm okay, thank you. I've been listening to the live on and off, and I just wanted to give my small contribution. Again, I think my brother came when he was less than 5 years old. And then I was around 8. So I did primary school, secondary school, uni, and just to give you a bit of hope, it's not all. We grew up in Walthamstow, and I think Hazel said she was in Hackney. E17. So it's not all doom and gloom. As parents, you instill certain values in us, but we won't appreciate it until we're somewhere else, until we're a bit more grown. Just like what Hazel was saying, at uni, a lot of things happen. College as well, a lot of things happen. And school, a lot of things happen. But as parents, because while we're gone, you'll remember those things. So what I just wanted to encourage you guys as parents, don't give up. Keep praying, and also remember the values that you had as children, because like he said, nothing is new under the sun. Imagine as that's nothing got and stuff, but you'll come to a point in life where you will remember or you remember that it will really touch you, and wow. So I just wanted to encourage you, because that was my experience. Yeah. Even when I ended up with uni, yes, I ended up with chasing. What I hate to say is truth. So when I end up with chasing, because I go chase, that's the rule of the house. I see when you get to some situations, that's when you remember or even how to pray. You remember the man by Namatachi to say, and you follow those footsteps. So even Kanamukasan squeaker is Roji, or if they don't seem like and stuff like that. But right now, my mom's my best friend. Yes. They say even in Dandiri West and Zimskana, but Dandiri West and 100 young. They say my gang, East London, my gang. I think Hazel mentioned she watched someone get stabbed. And a few of my friends were stabbed, killed. Because I was very good to go on decision. Go college, a few people mentioned EMA Yangeri, Maria Ipua, and Eshkor. When you attend college, I never saw it because I bangashkor. Like I said, it will catch up with you some way, somehow. And I had to mention nursing. Nursing saved my life. Or saved me as a person. Because go college in Dagatamba, I see that from that nursing, I've progressed into a really, really good career, not doing nursing, but there's always a starting point and there's always a second chance. So just to give you hope, but we just maybe don't understand at that time. And another thing, my last point is identity is so important. Yeah. Because you get that confusion. I don't know if anyone else gets it. So there's that confusion, but one of the advice I got from my mango when we were in primary school, go to teach your children your own culture. They'll appreciate it later on. And that having that identity will really help, because you're grounded in something. You have firm beliefs and values in something. And knowing that you're an immigrant, don't get too comfortable thinking you can play about with the British kids or with the white kids, because our passports can be taken away at any time. Yes. So just having that grounding as well will really help them. That's something that helped me as well. So that's just what I wanted to say. Thank you. Kola, before you go, I just want to have a conversation with you. Because me and you sound like you went to the same college as me. But anyways, in E17, so we'll keep it that way. No, it can't be the same. Mine wasn't in London, it was in Essex. Oh, I thought you were I went to... No. Okay. I lived in Walthamstow. I went to a school in Walthamstow, but my college it wasn't in East London. Oh, you might have gone to the same school as me, but anyways, let's move away from that. Kola, you said Kudujoni, your identity. When did you really realize about your identity? Because at some stage, me, Angwinini personally, I didn't even when people asked me, I never even said I was Zimbabwean. I refused to call myself a Zimbabwean person. I refused because I was now part of those
people that I was chilling with. I was part of those people that I was now, yes, I'm a proud Zimbabwean. Well, I'm a proud Zimbabwean 90% half of the time. But prior to that, I was never a proud Zimbabwean. Why was I never a proud Zimbabwean? Is because I never really knew about Zimbabwe. That's number one. I was living in the UK. There was never a lot of Zimbabweans. When did you actually realize you were a Zimbabwean? Because in my teenage years, I never acknowledged I was a Zimbabwean. When I went to college, I never acknowledged I was a Zimbabwean. When I was at uni, I never acknowledged. Now I'm older, in my 30s. That's when I'm like, yes, I'm a Zimbabwean. Yeah. I think it's there because there is a point. Because looking back, before whenever SHF check, why took I don't know choosing the music, the other 3 months, I to wonder my friends like abudikiri uchagomira kusvika also for kunzi tange madziva music iyo yamuri kudza motavenyu akawanda kusati mafriends if you don't want to come and pick me up at school zvinonoterege ndoya nekomi nebhasi kana nekomi hamungauye muchimidza music iyoyo panapa. So udi kusikana ndobva vasingatodi kunzwa wete kuti ndobva kuzimbabwe vanga vasingadi kuzvinzwa. So I think Sismele, that's where I think personally from my experience and from seeing my cousins, I'm quite younger than Inin because Panama is 6 months. There was a time, not me, I don't know, I was just different, but there was a time, and it goes with trends. There was a time, even Anja's young, I can change a zita. And it's a zita, but you could do that, Urikunze, but didn't mumba. Shona all the way through, Zimbabwean through and through. Achirungu, like we stopped speaking English at the door. No, but I made out English, but didn't mumba. It was Zimbabwe through and through. But with time and maturity and growth, that's when they appreciated culture. You might not appreciate it at a certain age. Asiwa kura ndopo notanga kuzvi appreciate until actually start to understand what does my identity mean. So I get it, and a lot of my friends did it as well. And they understand me yeah Shona. But onyepa kuti asim Zimbabwean akavutariwa kunogana kuti South African. A lot of people do it, and I think we get it from adults as well. There's a lot of adults and onyepa kuti South African and whatnot. But I think I did. Accent it doesn't matter. Okay. They'll get to a point in life where you appreciate Kwakabra. Even as long as, I think as parents, but as long as you tell them and give them that training, Mumba, it's up to them. So for me, Hazel, to answer your question, for me, from when I got here, I'm a Zimbabwean, and I think as a girl, I got bullied a lot because I didn't used to keep hair. Because Zimbabwean, I turned to go get one hair. So, but I was bullied. People would be like, "Oh, why is she wearing? Why is that boy wearing a dress?" I got bullied at school and at church. So I think that gave me a bit of a resilience as well. But identity-wise, from home, I always knew good and dream Zimbabwean, and my mom never let us forget it. So it's like you always know, but whether you show it on the outside or when you actually start to embrace it and appreciate your culture, that's different. But from working with a lot of young boys in gangs, identity is the massive factor, because look at my Asians compared to us. My Asians, they never forget their culture. Even Akabari Wamuno, they don't forget their culture, they don't forget their religion. But it's just in this, future. Okay. Caller, I want to ask you guys, Sandra, do Zimbabweans actually really have a culture? What is the culture that we all have that we can? My Asians, at least my Asians, my Muslims, and they will do this certain thing and certain. What culture do we have as Zimbabweans? I think it starts from language. One of the things that I found so funny, even go airport, you go Zimbabwe, especially traveling during my holidays, the amount of Zimbabwean kids, I think I go no language, that don't speak like
like parents, sometimes, no offense, but people will be struggling to speak English with your own children. I think it starts from something as simple as that. And then, of course, food and all other things. I think we do have our own culture. Like just how we live with other people and just respecting elders and all of that stuff. We do have our own culture. I don't think we don't not have a culture. We do, even if it's just as simple as language. But that is accent accent. Kola, I'm going back to you. Sorry, we're gonna bring this culture thing. You've mentioned one thing. You said when you first came here, you were bullied. Can you tell the experience? What exactly? You know, when you were saying you were bullied, what do you mean you were bullied? Because Sisimeli, her younger baby, and a lot of friends. And when I was having a conversation with her, I said to her, you know what? Sometimes when you have a lot of friends, it stops you from that bullying circle because you're the popular girl. So can you try and explain, you know, what bullying means or what bullying looks like in this community? Yeah, of course. So when I first started, I think my story, as a teenager, because when I left, by the time I left primary school, going into secondary school, I think I commented in the comment section earlier, because it's better you instill values in them so they be the leaders. Even they're leading that friendship group instead of doing things to be able to fit in. But in my bullying was obviously and people knew we were African, and I think you can tell from my accent, but before we came. So I was black, and I was called an alien. When it came to even when it came to people children sitting together. That African monkey, no one wanted to be associated with me, and I was just isolated. Okay, Kola, before you go to the church part, I want the school part. What exactly did you experience with Koro? That's what I want to know. I want to know the stuff that you indulged when you was there. The things that they said. Did they hit you? Did they pull you? Did they try and grab your chair? How did you? I know, but Sisimeli, I want you to understand the kind of bullying that these people will say. And even somebody tried Kondiro that one time that they tried to beat me, and I beat them so bad. So it went from being an alien to being an African baboon. And you would walk in or no in the classroom or something, and everyone just looks at you and starts laughing. Yeah, you don't know why they're laughing. When it comes to my groups, like group work and stuff, but allocate for group, no one wants to sit with you. It's either they'll all move when you sit. So some of it is very subtle. And luckily back then there was no social media like there is this time. But back then, I don't know if you remember, Hazel, we had MSN Messenger. Yes. And MySpace. For the days of MSN Messenger, and then it went on to BlackBerry BBM. Yeah. On MSN Messenger, my status is about you, the African baboon, blah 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 blah. So that's the kind of bullying that I got. But I think for kids now, what I'm hearing is a lot worse, because you'll be bullied and then on social media you're still bullied, so you never get a mental break from that bullying. So that's a lot worse. At least I knew that when I come home, I'm not being bullied anymore. Okay, I have a bit of a break. I've got another question. My last question for you. When it comes to friends, is it the quantity or quality of friends? Because Sisimeli's younger child has got a lot of friends, and she's got, obviously Sisimeli's not happy with it. Yeah. But she's got a lot of friends. Is that okay, or is it just the quality of friends that she needs, and why? Through her growing up, because she's 11 years old. I think it's definitely the quality of friends. The quality, there's nothing wrong with having up to 100 friends, but as long as those quality of friends are good friends, and you as a person, even as adults, we can have a lot of friends, but don't be swayed. I think that's the most important thing we need to teach our children. No matter who you come across, or no matter what friends you have, don't be swayed. Know what you stand for. And that gave me, for me personally, when I got to secondary school, I was one of the popular ones. And I had a massive friendship group. The whole year was my friends, because
because I knew what it was like to be bullied. I didn't want to do that to anybody. And if I saw someone being bullied, I'll come for you. And that just made me popular. But even in my big friendship group, I would see my friends smoking. That's when by year 8, 9, I'd see friends smoking. Year 9, I don't know what happens in year 9, but that's when boys become a problem. Well, back then it was for us, it was year 9 that boys became a problem. And I would see my friends going off with boys and whatnot, but because of the home training that I had, I knew the boundaries. I knew where to draw the boundaries. And my mom, she's a nurse as well. I shunned on my long days and stuff to a point where I'll be the one coming home, no boily somebody and stuff like that. And I think that's just things that we were taught from young and things retired with Zimbabwe that we just carried on doing, the kind of raising that we had, if that makes sense. Yes. So I don't think there's nothing wrong with having a big friendship group, but just know what you stand for and know where to draw the line. Okay, my last thing that I want to ask you, what would you say to your younger self? This is now to a younger person that is looking up to you and saying, okay, Sissy, tell me how to live my life. What would you say? To my younger self, I would definitely say be confident. Believe in yourself and never doubt yourself. Those are the things that I want to teach my children, because even though on the outside I was very confident, I came across very confident, but you know, every girl, you have your own self insecurities and stuff. So those are the ones that I want to say, believe in yourself. And I think from looking at Kelly and Shakira, I don't think everybody's got insecurities, but they've seemed like very confident girls. So that's what I would say to myself, is just believe in yourself, be confident, and go for your dreams. That's all. And what and know how to manage money. The last one. What advice would you now give to Sis Melly? Because she's brought her kids over to the teenager and the younger baby. What advice would you give to her? Because you've both experienced both stages. I think to the younger one, watch the friends. Watch the friends. Don't be too strict, but know where to draw the line as well. And just carry on. My values, mommy now or before you came here, just carry on going the same way. Keep teaching them, both of them, how to pray, even when they don't want to. Keep involving them in prayer, because, like I said, there'll come a time whether you've gone to uni or wherever. With the younger one as well, it's going to, I'm sorry, Simili, but it might get worse before it gets better. When it comes to phone and stuff, the idea of gymnastics is a really good idea. But even my group social, my sports social, let her know that she can talk to you about anything, because there's a lot of grooming, from adults as well. So just keep an open channel. And Musanganya Vunduka, if she tells you anything that's really extreme, because she'll keep some things to herself. And with the older one, start to trust her a bit more and treat her more like your friend. But always let her know the boundaries as well. That's what I would give, the advice that I would give. Thank you so much, Kola. Thank you for answering my questions. Thank you, Thank you very much. Thank you very much. Thank you, guys. Thank you. Bye-bye. All right, I think what we need to do, let's make a date. Okay. We said Friday night, yeah? Yes. Friday night. It's okay. Friday night, tikatanga even the 9, 10 is Africa. Then we have guys, you go guys and tell your friends and to emotional Friday and is what you're going through. Not guys are going to do it in the dark. And reason being free as just us being comfortable. Then Saturday Saturday guys my 11 years and above and years of days apano now and moya never guys motanga confirm before our life so that 2 times time yake so that she comes here it's a program here in it guys, we don't know anything. Think tango shinyararira years la chitanya nabo bachifona in bachitaura nabo bachita say andimona saka yezo you ought to be having 2 phones that day because they are going to because
Vanofuna phone queen because I can hear because in Okay. the was so I'll All be right. able to hear. Yeah. Okay. All right. Okay. No problem. So yeah. Chesa number yacho nanzi Saturday Friday tatuna 9 kuno UK. That is 10 zeku Africa. Saturday I mean you time ni comfortable for kids. I think that should be not money. No But Muscat. what wana Muscat vanenge vatoenda kunofamba. Maxen. Swaro I think Maxen. I think it's Swaro ukaita 6 vanenge Kuma 6. vadzimba. 6 or in the morning? No. I think in the morning. 6 in the night. No, vanenge vakarara. 6 is vanenge vadzoka. Okay. Okay. I'll WhatsApp you and everything. No WhatsApp your number. And I'll keep in contact with you. Yes. Number so that you don't WhatsApp so that you can let's stick to this guys. So when I do they need help. Is one number we also need help. Maona the other side right is ramanga msingasika guys. Mkamona chira samusoma. I always tell people kuti guys tiri vanhu ku social media ndikauya nechita nenichita zvode kuti ndozvandiri guys no tikuita zviri kuitika panguva ipapo makana takuita chako zvelive zviri serious chako you tend to forget ndova yava kwachimbochaiva ira andimaona. So you a lot of you guys don't kuti yezo we love you yezo we like you yezo we love you but mama kambomaka mwana muchiti haiti no mupei time dzidzai munhu matoziva kuti ane side iri kana mukamona masitiko mungozati aiwa ndezvekwani it depends ne platform consider kuenda kuleseni mother kuwa i2k. No mwanangu, one thing that I've learned in UK so far is not to go gatherings in Zimbabwe. Gatherings in Zimbabwe ndosaka toona putting mabreak manangu zvinodai wajaira wane 20 something chakadaro uri muno kwatiri tiregai timbomisa tongomaketa but regai miss out tisiyane nazvo just to avoid a lot of things. Tichazoenda edu kumberi uko. For now I'm just staying away from all these gatherings emazimbabwe. It's not like the yes but you also, yes but yeah techingoona wedu tiri kunoko. That's fine. So guys, we'll stop me. Thank you so much. God bless you guys. So thank you very much. You don't know what you have done. Thank you very much. Thank you so much. Thank you. Yes, Friday it is, guys. Friday it is. Wakatoenda kwa utauri. Saka unosvika next month uri kuenda FM. Yes, it is, Kelly. That's one thing ndakatodzidza icho kuti keep away from gathering eMazimbabwe. 2, don't allow each and every munhu kungopinda mpamako achingodii handakadzidza a lot. So guys, muve neusiku hwakanaka guys. Hatika muve neusiku hwakanaka. Vasati vatenga matickets avo EcoBow. Muri kunzi tengai matickets enyu EcoBow neTeam Africa. Team South Africa function yavo vari kuti vasati vatenga madhikiri matenga matickets avo eBow hanzi tengai matickets enyu eBow. So guys, tosangana zvakare on Friday. Gift achaya nebhendi here kuya kupi kuzoridza takati anoenda kupage kwake anoridza kupage kwake kuitira macopyrights emasongs achatiudza kana akunoridza kupage kwake achatiudza kana akunoridza saka kutanga neFriday maadmin patinenge ndichiuya please nomberawo muine link ragift vanhu vanenge vatanga kutambira mopinawo link vanhu tichingokumbirawo tichienda takadaro bow i1100 rand anditika itai kuti vanhu muende munofara zvinofanzi zvine deadline here simeni Susan. Zvehaiti, Bow yavo. And this kuzati wakaisa the deadline here. I'm not so sure if wakaisa deadline or not. I'm not so sure. But just pay in mari yenyu toyatenge titoripoti touyawo kuzosapota veSA ivavo. Anchimbo ndagarisa pano Phoebe ndagarisa ndinozonogeza ndirane mangwana ndinoenda kubasa. I think handizivi bvunza maadmin. Okay, and 7th of September due date. 7th September by due date. 7 September due date. So guys, torara zvakanaka tobatsana nemusi Friday esfadzi tobatsana nemusi Friday andika emotional Friday diaries guys. Emotional Friday moudza vana vadiki musauye zvenyu andika unless uri mwana mudiki akura mupfungwa ari kuziva zvakusangana zvo mu life zvauda kuya kuzoshiya nevamwe kana muri vave mokari vekutuka please this platform is not for you. Friday musauye zvenyu zviri nani tiite tiri 20 zviri nani tiite tiri 20 emotional Friday ika vanhu vonyatsodurura zvakanaka tiri 20 ka tonyatsochema tonyatsorapana tiri 20 kudaroka and then we feel better and we go mozouyawo kana takutadze mujolo paberapo kana takutadze mujolo mozouya handika pane iyi yeFriday emotional don't come unless you wakura mupfungwa and you want to learn something ndo paunokwanisa kuti uwe
anditika. So guys, more rapuwa tikatobatana muchirongwa from me to you. Take care of yourselves guys. Bye.